Hi guys, how are you guys? Hi guys. Sorry guys, ndikumbotenga airtime. Hanzi chimunya ichi. No, hatisi chimunya titori live. We are live here. We are live here. Ko one yacho iripo. The one is the ishi. Muziva wigi dzekugadzira idzi, dzekugadzirisa idzi. Apa papa kona panda kugadzirwa apa. Chakabudikira icho. You can go for it. Hey, guys, how are you? Mascara say. Wig guys, wonai. Naika support. Buy wigs, guys, buy wigs. Namba ndaisa antika. Kuma chido zvaitika ipo paya. Zvaitika chido data kubvara pera asaita number 1. Chawina chata number 1. Andokanda video. Ndaotora iri video. Saka iri mufoni andokushandisai. Saka will show you and ma supporter vedu vamusupporta mwana wenyu. Hama msupport. Atora number 1. Aita number 1 mwana wenyu. Aita number 1 uyo. Aita number 1 uyo. Aita number 1 uyo. Number 1, number 2 chimsikana icho, number 3 chikomba na icho. Waita number 1 awadhura. Awadhura. Wadhura mamuona ka usho. Awadhura. Uyo chido uyo. Chido uyo joy usho. Waita number 1 uyo. Uyo. Anosona mawigi maita mirana chakore zvokunyepedzera anosona uyo waita number 1. Do you want to do the speech for them? Could I just put your video here? I'll put the video. Okay. Kwanzi ndigozokuisira video yachona mugona. Waita number 1. Awatora mfoni yandiri mndo yandikushandisa yabva yapera data mufunge paya. Ndachasa data yabva yapera andagwadziwa man. Zvakusvika pamagrade 3 shwa bata data ropera. Ndagwadziwa singaiti. Asa wina aita number 1. Ndiye watora kumagrade 3 wose ndiye watora. Ndiye watora chimuti, watora chitrophy nechi amene zvimwe certificate chaapuwa. Right, masquera say guys, masquera say tasangana pano guys, pano patasangana pa diaries hanzi imari mawigi rudo ndibate WhatsApp apano sura mawigi sha unogona. Pano meremedwa mawigi. Imi mawigi izvo zvipana ari pa special onai. Haunogona. Inogona ndorumbidza zvinhu chinera inango handisi zvimwe asi ukaona ndoti ndodai so mawigi ake ende akazara. Haisi wigi yekuti unoona bvudzi mukati, mawigi akazara kudai. Akazara mawigi. Akazara. Tasemoni mawigi anga chisa kwa chakukandira yekuti munyatsoona. Tarisai. Muchazoona nema prizes achona muchazoona nema prizes munyatsokuona kuti zvakamira sei. Wigi unomeremeda guys. Mirai pane chimwe chishort so. Pane chimwe chishort chanchakutaridzai so. Guys kuri kupisa kundo chekutomhanya nacho. Ndochekutomhanya nacho chishoti ichocho chakutaridzai but mawigi anogona rakazara musoro kudai wigi rake. Asi mawigi ekuti unodongorera uchiona bvudzi mukati. Iwigi rekuti anosona asinganyimi. Anomuona wigi yekuti unosona asinganyimi. Yeah. Saka guys iwai muwe handitika. Muri kuiziva nyaya yedu yemukadzi wako yapana chitsinyira murume panapa. Achiti ina handichadi nechikomba changu. Mumuziva tikati uya achadi usho. Ipai munhu mari aende kumusha. Haisi yauya vhiki yapera apa. Nyaya muri kuiziva. Ye vhiki yapera apa muri kuiziva. Hanzi ari kupi. Leti ndibate WhatsApp arimo mujobheki. Tora namba dzipa musoro apa. Tora namba dziri padenga apa. Tora namba dziri padenga apa. Umufonere ungoti ndabva kwasimeri. Ndabva kwasimeri chete. Muri kuiziva here guys ndipe signal. Aiwa wigi anosona maitasha. Wigi zvinu. Right. Even akonfirm hanzi etamuziva. Right. That lady okuya pana that girl okuya na antijoy. Dezai antijoy guys. Tegai antijoy vawe pana. Vawe kwave nenyaya iya. Tegai antijoy zimba. Vawe kwave nenyaya. Tegai antijoy guys. No chena wakenda kuzimbabwe maitambira na shawai. Inototenga ari makombo tutu akaningira ari kutengeswa ari tutu aya rinenge rakareba rachona rimwe unotongotenga makombo zari pa special. Dezai andijoy guys, dezai andijoy vawe nyaya yavo. Zvikendi dzimechira iti chinhu ndikanganisa ichiya. Kadzimechira chotopisa. Dezai andijoy guys.
Deidza yandijoyi. Iye we26 wevana 2 you good. Saka musikana yani takaguma pano tichiti mukomana yachimutsvakira mari apa pachina zverudo apa. Mutsvagira ako mari munhu aende kumusha. Handi muri kurangarira nyaya yachona. Ndobva mukomana yakwereta 5000. Ndobva tondifonera makusena achiti ndabata 5000 iya anti. Ndakuchiperekedza hangu mai ava vachienda kumusha. Ndobva ndati alright. Ndobva amuperekedza antika akatondifonera ari kwachiti naye anti ndachikumbira kuti mutaure naye panyaya yevana. Asi yake vana kana kuti anosiya kumba kwedu vana. Anti ndikati mira nditaure naye ndikataura naye ngati kwadi kunosiya zvikadzi ndozofunga kuti ndikunosiya mukuru ega kumba kwemukomana kuna mbuya vake. Muduki pandiri ndopandiri ndiri ndopaari ndikuinda naye. Sezvinei mukomana ndikati akwai ndo zviripo musakunosiwa mukuru mudiki waramba naye. Mukomana ndikati nemukomana chingorwadziwa koperi chapera no problem. Mukomana ndobva siya pamari ndokumusiya pamabhasi ndobva zvindira kubasa. Right. Saka mukomana hama ndokuona live pano. Hama dzaona live pano ndokutaka kubata murume vachikumbira regerero. Hama dzemukadzi kuti tanyara zvisingaiti ende takanyara isu kuno hatidi kumuona. Hatidi kumuona ende vana hatisi kuda kuvaona. Kana ati akusiya vana tanyara zvisingaiti nezvaaita. Ngaenda nosiya vana kumba kwani? Kumba kwa mai vako wemukomana. Ngaenda nosiya vana ikoko. Isu kuno kwatinoda kudi hatisi kuda kumuona. Hama ndobva dzachinga dzese mavoice notes ndinawo. Vese vakachinga. Animona vakachinga. Vara hatidi kumuona pano. Animona right. Saka vadaro paya ndofunga iye vakanga vakuchimufonera chimuzati kuno usasvike. Kuda chikomba chakazenge chablokawo chazoda kuti ndabva kumurume ndakuya here. Murume atoenda akati munhu aenda kuZimbabwe. Izvo munhu ana kwainda wasara waburuka mbasi. Waburuka mbasi paya ndokugara kusachitanga murume manje. Murume ndofunga wanga abloka. Animaona ndokuchivata papark station paya basi ndokuinda iye waburuka wasiya kudzwa mbasi iye waburuka mbasi. Kuya akuchaindi kwanga uchida kuinda akuchaindika kuya. Akuchaindiki. Animaona ndokusara ndokuburuka basi ndokuwata kurengi kupawa usuku. Animaona awata kupawa usuku ini nhasi paya arungofona tiri kulive kwa comfort. Arungofona ngati kuya nodei kuwanti wakasvika kuZimbabwe munhu akati ndazobva wasvika kana kuda ari munzira patifoni yanga ichi palive haatozongwara time tazo patava kwa comfort paenda kanga mwaini ndatobva papa ndaenda kwadhoidhoiko. Animaona ndiri kwadhoidhoi watanga kufona andika mukadzi ndobva zisa message ndikamudasana chimudeclare chiti ndiri mumeeting yevana andikwanisa kuenda ndamusendera ndikiri location kuti ndiri kuchikoro kwemwana. Animaona akabva ati ndokumbirawo pane nyaya iri kuitika please saka ndachiti kuchiko chiri kuitika munhu uyu ari kushanda nhamba yemunomu zviri kufamba sei. Animaona munhu akainda munhu afanira akatosvika kuZimbabwe. Ndobva ndati rega ndifone bheki ndokuchimufona bheki zvikanzi ndokumbirawo regerero anti watanga kubowa mhere anti ndokumbira regerero mweya wakandibata ngati tiri kunyembera mweya. Did you finish eating? It was for Saturday. Yamaseka nasi manditapatire jollof rice yangu anditi mami nditapatire jollof rice yangu asena kasingaiti vedu ende yainaka kunditukira here jollof rice yangu varoyi vekumafira kureva kunditukira jollof rice yangu asi chiri important choti takarya Saturday jollof rice ende yaitonaka inoda kutopama kusaini umwe anga achiti kwaine umwe kwai poto zenze moza enguri inobuda kana kutora mapicture paya kwai muchinje poto naye mine poto dzanakamba kutaridza idzi handinadzo dziya madiaries poto dzandinadzo dzanakamba kutaridza ipaya poto dziri mumba mangu makambozvitawo zvekuti guys dzimwe nguva unenge uchichira madhishitawo ndine dhishitawo rangu randisingadi kurasha guys madhishitawo ndine murwiwo kudai akapekwa kudai asina mbovhugwa asi ndedhishitawo rangu rokuti iroro ndinotorida handitodi naro chero rikadavo kada kuzama kuti vati torasha ndorida dhishitawo ndora munhu wana ndichinopukudzisa iro dhishitawo nepudzo dzangu nepudzo dzangu ndinotoda puridzo dziyadzi hanzi musablende tomato paste but makanaka tinonesa jollof rice ine different recipes. Iyo recipe iyo iya ndakatoitora kumunigerian ndakatoitorawo pane mumwe Nigerian ndazvobika ndopa ndakatoitora ipo paya achiblendwa iyo matomato paste iwayo. Animaona ndopa ndakatoitora ipo paya saka jollof rice inenge inobikwa masesera akasiyana-siyanawo anoona ndangonongavo iyawo ndati inenge yakapusa rega ndimboizama ndikatoizama shope kutaka ikatobudirira ndikatoizama kake chifoyo iya jollof rice ndichitoita kwai presentation yegadzirai ndiro kugadzira ndiro for what handi zvinongopinda mudumbu naimi guys ndiro zvandiri kudya ina ndichiro ndikadya zvakadai zvidi chikuru zvongoinda mudumbu imomo naimi guys chiro ukaisa chiya zvamoisa pamusoro pechikafu moisa zviruva zveimba pamusoro pechikafu modi modhekoreta modi imi zvakati ndimi pakaine zvidecoration izvi isu tichikura zaraingonzi ba
mundiro yesimbi chikura raingopa kubva kudai mundiro yesimbi tonzi garai apa hanimaona tototanga dzikomba isa dzarova isa totorova sadza isu takakura tiri zvigwindiri hesi ngaribhakiwe ngaridhekoretwe riswe pasaidhi chinoenda kudumbu rakasiyana nedumbu rimwe chete zvakasiyana here dumbu handi dumbu iwani kupa vanhu puresha makambona puresha yamunopana naso makambona puresha yamunopana naso kupanana puresha nezvinhu zvisina nebasa dai muchizotirega isu machemberi isusu machimbi toita hedu zvechichembere muriga kuuya kuzokomenda zvechichembere motirega toita hedu zvemapoto edu akaboka iwayo motirega tobika zvejerof rice svina dzedu tozvidlira svina dzedu izvozvo asi chikuru takagwinya handisi imi moita henyu zvokudhekota mandiro enyu muchitenga mapoto enyu manyuwani iwayo simotirega tobika chikuru kudla nokuti mangado tiite competition nemi naimi ma2000 kuti tiite competition nemi imi tiregei isu kwai presentation yakakosha wakoma kungomba kukosherani naipeshi yakosherani presentation iyi yakosherani presentation yakoshera imimi isikuti tinongorirova kusora muchibhakabhaka sadza robhakabhaka rogoitwa chiraundi sadza kudai rimwe rigodhekoreta kuti achilavhuriri sadza rinozonaka zairoro sadza ngaringonzi bvo risina kana kubhakwa mai mwana rinongonzi bha nemugoti ndozaronaka zvairoro kubhakabhakaza kubhaka kuchiumba ungati vari kumba chidhina kuchibhakachisa ndo asi guys ina handipiwi pressure guys ini ndinotopakura zvakatodaro zvamunotoona ndizvozvo ende ndikatori bhakabhakaza iriro kuti bhakaza munhu panapa hatodi unotozoti kuende ipi ingokanda ipakurai chete tirove totongopakura toro vanobhakabhaka ndivo vana anti nana shakira satibhakisadza isu saka imungwana tichiita zvezvatenge tiita please allow us to be we are old school right chikafu chinopora dhiana chichidhekoretwa iwe sadza ungazotiri sadza iroro rinenge rakadhekoretwa rakavhugwa pakati ushiya kuti richiri sadza iri rakadai chii what is going on here ndozvada tiite isu kutipa pressure zvo nhasi ndakuona ipressure dzanenge muchipanana dziya mazodziona kakwadzinogumira ina handidi kupiwa pressure tiri machembera atidi zvepressure tiregei aiwa ana tiri pana kutomanyire tiregei uno zvepresentation ndakumbuka kuhotera kunopuwa presentation kuhotera ukono saatiti zvozvo zvemapresentation tinongodla nai zvakonyasha shuwa kutondituka kunitukira jerof rice yangu yandakadodla ndikaguta ndikatotora kunditukira jerof rice yangu imi hamusi makaidla inini murizo wayo ndakaidla imakwana papi pajerof rice ndimi makadla ndimakadla ndini ndaizvidlira imi mutokukwira forogonya neplate yomunhu chikafu chazvisi chekumba kwenyu maingredients acho rice acho haisi yenyu nyama yacho irimo haisi yenyu pototati dzenyu stofu yabika isi asi mazimba bako kukwira forogonya kudai varoi kukwira forogonya kukwirira plate yangu ini yangu plate yangu yandakazvitira ndoga ndikazvibhakira ndikazvita makanyaniswa imomo pasocial media unoona une mumwe munhu asitorinawo poto dzakafani dzangu achida kuda kukorekta social media guys munhu asina kana poto angada kuti kwai poto dzenyu ihana ada kuti nditompowo dzangu dzaboka ndimupote ndichimurashirawo urutara munhu wese knows something on social media everybody knows how to cook how to do this tiregei poto yangu ndeyangu ndoyandotodayo ndine mapoto hobo guys kana pane munhu ane obsession yekutenga zvinhu zvemukitchen ndini mune chinhu chemukitchen chandisina iyi chirimo chandisina chemukitchen iyo pressure takamboipinda vidiwe kungoti kwai kwabuda chakati wamanya wanotenga munoziva zvinhu zvangu zviri mumabhokisi guys zviri mumabhokisi zvine makore kana kushandiswa zvimwe chandinozivi nokuti zvoshandiswa sei zvingori mumabhokisi kuri usho ndakazvitengerei ipapa ndimboita zvangu garaji seo ndimbozvitengesa hani munoona zvangozara hapana nozvishandisa zvingorimo hani munoona pressure ndakadozvipa mari pamwe ndakadozvitira something amen tinazvo zvonkuche but tinoto ndingakudzai chikudii anyway kwaipotesa ndavazivi zvakwewe right chinzwa ibuwe guys kadzigonzo remukitchen munare kogonzo makonzo aiwa makonzo handizoita angu makonzo hamuna makonzo hatina handina antu anoklina panapa saka gonzo aiwa gonzo ariwaniki andogara navo gonzo ariwaniki mukitchen handiwana chero kubikawo handindovadzisawo agoni vadzisawo
kunza hamuna asi muzvemukicheni zvimachichi chinguri ndakasotenga guys rice cooker rini inganishobika ndinodobikira mupoto yo rice cooker iripo ndinodowasha rice rano mupoto 4 ndobikira mupoto asi rice cooker rakagara riripo munona uotswa ndikutaura ndine ice maker irimbo asi ndinotora zvazva zvimatray zvekuisa zviri free ndo zvandotora ice block kuisa asi ice maker iripo kuti ukangoida 15 minutes yatoita maice handifanira kushandisa ndodona chishandiswa nababa vakara chimwe mauiski avo ndopanochi ini kana mbochishandisa pane zviro zvimwe chandakatenga chechiri mukabhokisi chipa chemakebabs kudi chinongori mubhokisi racho neplastic racho nanhasi kana kuziva kuti zvinoita sei handokana ndakangochionawo ndikangotenga peer pressure chai kana iri seef rayo yangoti goi rimwe iri mubhokisi rayo nanhasi kana ndize ndongoona pazeve bhokisi pane chicken yakaiswa ndoti saka chicken iyoyo inoitwa sei unongoisa woita oni chofuridza zvofamba sei kana kuti uchishandisa handina chingodove momba imomo ndachembera ndichashandisa ndochidii nyama yangu ndofraya mupani zvimananstick pani angu yandofraya imomo zvemaefraya enyaya itai moga ndikuda kuzvipa pressure kurarama fake life ndisiyei what you see is what you get right guys tikuinda paberandei guys ndikutaura zvangu zero guys tingotaura nyaya dzepressure musapinde pamapressure nokuti ndikuonai zvangu ndakuonai nhasi mumanikikiri mumastreet mune mapressure ndafana kuseka ndafa zvangu nekuseka ndichikuona mastreet muchiita mapressure ndikati wokoyo mapressure maipanira kusora zuro ngaitange nyaya iyi ndikuzokudzai kuti imwe valentine yakazopera sei valentine imwe yakazopera sei handichakutaridzai zvose saka nhasi magetsi aripo guys hanzi tinos magetsi anoenda ndichingorotaura kuda kwangora kwachongotaura nechingogomenda wanyingokupindura zvinoita kuti unyarira nditange nyaya saka guys handei kunyaya yedu inzwai guys saka mukadzi wandifonera ndikumbira regerero ndikumbira ndibva ndati kune murume inda unotora mukadzi uinde naye kumba nokuti pane vana vadiki vaya vanga varipo ndikatanditora vana nemukadzi uise kumba andiwana then tozotaura andimaona tozotaura naye zesurusa mutoko kungokuchengeta pano but ndokuchengeterei iwe zesurusa mutoko pano because uri munhu ane hatred you are full of hatred zesurusa mutoko you are evil you are full of toxic things unotaura zvinhu zvepamusoro uri ghost ako but you are very toxic my sister tsvaga mwari seek god facebook yakuendese kudenga unotadza kupinda denga nekuda kwesocial media ndakuona mucomment section handiona unotadza kupinda mudenga you know yourself ndangoti ndikupfuure nepo ndichingokudzawo it's wrong you are becoming evil and uchapedzera ngo Satan yakase cousin Satan saka murume azinda kanovatora hanimamona amutora murume waenda naye kumba saka tatichiunza nyaya ipano because kunoda kuzokumbigwa hama ruregerero dzemurume it's a long story guys imi hamino kuti kuhama dzemurume kuti chabudirira here nokuti vanhu vatete vaya vakawa nyaya idzi pano guys vakadzinzwa nyaya idzi pano saka handizivi kuti zvichabudirira asi right now tombotanga nekuti tibate murume une mukadzi right now vose handi mukadzi antoda kuti timbozitora naye zvakasimba guys zvakasimba nokuti handizivi makazvionera guys isu tiri vanhu vakuru pano handitika hatichengeti hedu hatred we don't keep hatred handi munonzwa asi tinoda kuti vana vatipote chidini tipote tichidzora vana animaona hanzi mazina makaita igold kori gold tipote tichidzora vana pavanenge vachirasika anongoswa gold padenga asi ningekiri haisi nyaya regai tifonere murume uyu tichitaure nemukadzi wakaramba murume pano palai Hello, hanzvadzi yangu waswera? Maswera sei? Ndaswera muri kumbei? Ndikumba ndanoona munhu andambosira moto yangu. Saka ndotaura nemukadzi kumba ndachida kuti uteerere kati uvepo kati mukadzi achitaura nyaya dzake
because takutoda chokwadi chaicho chisere tizive because atide case boy by chanofanira kuti munhu yawatanga because pane zvinhu zvakawanda zvinoda kucorrectwa nyaya dzefoni dzekutaura nezvikomba nyaya dzechi so we need to correct all that and then you thank you already guys so manira angu kumba izvi because ndatopaka angu patina zvandika ungoti uri kure zvakadini uri kure zvakadini alright 10 minutes chimanyi ndofona 10 minutes ndofona kuwhatsapp asandi murume ndati zvivire guys there are a lot of things that needs to be corrected anditi maona a lot of things that needs to be corrected nokuti chokwadi tinoti tora mukadzi kwanzi andikwanisi kuti munhu mukadzi rova pasi murume ndamubvunza uruda mukadzi wako here zvikanzi mhuri yangu ndoida saka who am I kupinda pakati pemunhu anoda mukadzi wake but zvaati iye ari kuda mukadzi wake isusu chedu animona takuchibatsira mwanasikana ushu zvakaramba musi achichinya panena pachichinya tichizama kumuudza musuya uya animona nhasi unotongoteerera achida asingadi musi aita ruduka nasanga kunudza twaye mweya waindishandisa pamwe ari mumucomment section hapana mweya tisangonyemberawo mweya guys nemaimi tisangonyemberawo mweya nema guys thank you sokululise thank you miraiti asvike kumamurume miraisvike kumamurume zvakaoma zvakaoma saka ndo nyaya yekuti tiri pana patakagarira regaiti kwai 10 minutes regaiti fanoenda kumujoloko kwandikudzati kumujoloko pressure mwe yakazoguma sei regaiti fanoenda kuzvino speaker remakuwa harina moto zvinonzi speaker plus mazvinonongoita zvaroita rakangofambira itiinde pa ndikuplayerei mugwe kuti kune umwe mujolo kwakapera sei muchazondiudzawo kuti mujolo yenyu yakapera sei handiti rimwe kwete nhasi tine nyaya nhasi tine nyaya iwai kaniyatsowedzera volume yes everyday Yebo. Hello. Hello. Yebo, sithando sami unjani? Makanika. but mire ninyatso kukonekta paspeaker guys ndinoti ninyatso kuwa mire ndinyekedze zispeaker munyatso dambuka mbabvu nokuseka mirai ndinyatso konekta zispeaker mirai ndinyatso konekta zispeaker munyatso kuwa mirai let me connect this speaker for you so that you can hear for yourself jolonization Baby, I'm Linda. get your Hello? Yebo. Hello. Hello. Yebo, sithando sami unjani? Makanika. Baby, I'm Linda. No, ngithi zvanini phela madoda ilokuze injini oil ngithengile ukuthi ngicela ukuthi le salt ya box libopha injini everything ngithengile ngapha phana egarage lezo ngonke ngisothile konke Baby, ukhuluma nami. Awungizwa yini? yes so ngike ngitsho ukuthi guys I'm not yet ngidela the last time
yabona la mfakela amabhawuda amancane ivili lahamba lingihlupha indlela yonke. Please guys, check engine, check ama-oil, everything. Kanti kwenzakalani lapho? Kwenzakalani? No, ngisho ukuthi Yezwa sithando sami. uyangizwa yini makanika? Sengumakanika manje uyangizwa yini? Uthini kanti? Hawu sithando sami, yini kanti kwenzakalani? Wenzani lapho khona? No, ngisho ukuthi ifikisana imoto ibe ready zabe sengiyithatha mina ngama-1 then utshela indoda lo wayebophe ilokhuzeni ilinchekelele exhaust ukuthi injani lapha endlini. Sithando sami, i-Valentine namhlanje ukhuluma nami sithando sakho, ukhuluma nami awungizwa. Iyakuzwa makanika, ibalance yakho uzayithola ibalance yakho. Ngicela ukuthi limbophe injini madoda, ngifuna ukuyisebenzisa imoto. Yebona into wenzani lapho? Wenzani lapho? Yes makanika, yes. Unobani? Ngithi unobani? Ngisho ukuthi bophana injini phela i-oil ngilethile khonapho injini olicheckele lokuzeni. Ngicela lingicheckele ama-wiper. Izulu liyana nomfazi wakho lapho. Lapha angafuna ukukhuluma nami. Ngikhuluma nge-Valentine. Ngikhuluma nge-Valentine. Wabe ungenza kanje mama. No, bambani. Ama-wiper lingicheckele ama-wiper please, ngiyacela. Then i-indicator lana eka-right ayisebenzi kuhle. Yezwa. Hayi, ngathi kukhona okurongo, angi-understand. Kukhona okurongo. Unobani lapho? Hayi, ngase libophile fine, ibalance yakho lizoyithola. Ngase libophe imoto, angila problem lalo. Thina yenzani umsebenzi wenu madoda. Nayi kusho mayidlula i-Valentine kuzobe kuphelile nani ngawe. Ngoba manje into yenzayo ayikho right. Angi-understand ukukhuluma ngani kwenzakala. Injini mele ukuthi twice wena uthi injini iyasinda akutsho lutho. Injini uyayibopha libalance madoda. Ngoba imoto afuna ukuyisebenzisa ngiyayinithi imoto leyo. Antu angizwa. Sithando angaze ngahlangana nemene elifana nawe. Mahlalela. Zwana phela makanika uthi bankonoko madoda ukuthi uthi yenze ethi imali phambili ungakayenza umsebenzi. Ngicela limbophe imoto ngiyayidinga. Zwana phela imoto ngiyayidinga. Ulimelele ngoba usaba ukuthenga i-present ye-Valentine wenzakala ulimelele. Sengikhathi ifoni yami zwana ke ndoda ngizakuba khonapho mbayimbayi ngicela ukuthi imoto ngiyithole i-right. Bye. Sile mmenemene njini ngiyakuzonda. Alright ndoda bophana imoto full stop ngabe ngithole imoto i-right ngilike ibhasi. Bophana imoto mamuruku waka mujolo kuti wakapera sei muso Valentine pressure zenza muda kupanana idzi. Pressure zamunopanana pa social media mujolo uyu wafona uyifonera munhu muso Valentine murume udangari pamukadzi wakati makanika murume kuita serious kutsikirira makanika songa imota baudhiriya mawaipa makanika injini mukadzi achati newe girlfriend ndini uri pai unandi makanika mujolo nyaya dzekupanana pressure siyana ine pressure manyarisi yako maika nyarisi yako dei zvangasina kudofona chitaura yedzi kuti Valentine dei asina kumboyi makanika nokuti unozora ugwadzi wako wakuti saka ndini makanika veinjini yemota agirina medem amen nangoti muteerere umuone kuti mujolo uyu wababa wakazopera sei woumwe musikana wakapera sei mujolo no kutsimbirira kuti makanika newe makanika kutsimbirira nenyaya yamakanika vachireva zvavo girlfriend saka varume vana ameno nangoti muzviwire asi iyo nyaya yekuti varume vanonetsa indoda kumboti ndinyatsa kumbozoitaura ini nyaya yekuti varume vanonyepawo zvinhu zvanonyeperawo vakadzi asiwo vakadziwo zvinhu zvichonawo ini ndinazoti ameno ndinazoti zvimwe vanhu nechingosiva hedu asi kuti techingozotetaura murudo tinozongoignowa chokwadi chiripo nokuti pane pokuti varume vanokunyepera unonyepeka zvechokwadi ukatobhilivha asiwo pamwe pacho unonyatsotoona wega kuti hai feki apa ndiri kufarwa apa hazviti anomaona apa hazviti zvikuru sei kana murume vachigara nemukadzi uyu unozotadza kuzviona sei vachigara vese kuti munhu ane mukadzi utadza kuzviona sei handi unomubuda uchida kugona uchimuzwa kumahotera everyday kumahotera everyday hotera usingambozvida kuenda kumba kwacho unodza kususpecta kuti something is wrong apa ameno mujolo wakaoma guys mujolo wanyisa vanhu mujolo unonyisa uona munhu achiseka munhu mujolo
kuseka mumujolo. Mujolo hauna kuti ndiwani unongonyiswa. Hauna kuti urichembera, hauna kuti chi unongo kwai munhu ane mukadzi haavhunzwe. Saka tatenda uri kureveka uchitaura nemukadzi avhunzwe. Unongo uchingoenda uchida kuchiziva kuti ndozviri panditi uri right ndiri right ka. Handiti unongoenda kuchiziva kuti ndozviripo. Kwanzi tinonyepa nezvikonzero. Advance zvikonzero zvei. Ukaona everyday chero ndiri girlfriend yako kungodai ndakushanyira hande kuroji. Ndakushanyira hande kuroji. Ndakushandira inobvatiza ngenza kuti naye unombogara pai unogara mwenere kwasingadi tiende kumba kwako. Unogara mwenere kwasingadi tinoona uko unogara. Hanzi nda blessing machiza zvakaoma ini chaya nenyaya yangu mujolo soma 1. Uyana yamangwana blessing. Uyana yapa mvenge mangwana. Tiwe. Ujolo uhambuli you guys hauna kuti chikana chembere dzakafana nesu kudai. Guys, unoto hambuliwa nemujolo. Kungoti isi kupana chimwe nditandokuza chimwe cheche chishai ndike chobatsira. Asi ukatoda kuizopinza nemoyo chako kuda kupinda nemoyo dai unohambuliwa nemujolo. Chokwadi. Nimaona unohambuliwa nemujolo. Haitishimire ndimukomana kuti auyi. Mashuwa vana makanika. Kuseka ndoseka hangu because munondiseka uswe. Ndo zvinokozita kuti vanhu vaseke. Because chero ukasaseka vamwe unongosekwawo usina zvawaita. Hanoona. Saka ndo chigame chinge chiri but zvakangoipa sitedzera chakaipa aina angazitedzera chakaipa nekuti mwana mene kungosiyawo. Kwai SIS MELLY ndakamboita mumwe wekuti akanenza kumba kwake ndikati singura even know the address. Varume ava. Saka kumba kwacho ukatoenda kwana kusina mukadzi. Thank you Patience Munenga. Kwai SIS MELLY udzai bani kuti page rakadzoka DQ. Hauna namba dzavo here nai DQ. Mujolo pinda nemakumbo guys. Musapinde nemoyo. Pinda muchifamba kudai. Kana chapenda nokubuda uchifamba. Usasiye moyo wako. Iwai ushu. Udzai zvinhu zviripo ka. Iyi ndiya manje 2 hours ago. Nas? Nas? Ndinoitwawo maita bhago ndinokadzi wangu 27 years iri kuCape Town. Ndadhambukawo nemurume family pakatoipa ndakanzwawo basa ndibvunzirewo basa Tikudawo basa Cape Town guys. Wadhambuka nemurume. Tikudawo basa Cape Town guys. Kachiziva kuti kune basa Cape Town please. Wadhambuka nemurume. Muri kuona iwe murume wadhamba mwana uyu ane 27 years. Zvikunakire kwawaenda ikoko. Zvikunakire. Kudhamba mwana wevanhu kudhamba kuinda kwamuwa kwaenda dhembo nemurume waenda nemwe mukadzi kuCape Town. Mwana ane 27 years. Kwai muchuze wani mangwana mimbai mangwana tinenge chite. Iso mwatina ka activity sport yedu ndipo pano. Muzona sena kubva zvakatanga kubva last year sanaenda kujim kai. Ndakatomira ndikotanga kuenda pana macha. Nei, ndakatomira ndikotanga kuenda pana macha. Ndansanda kuenda kujim. Saka pana activity maswana. Hanoona. Saka kudhambiwa nemurume achinda kugara ku Cape Town kusiya mwana 27 years. Achinda ku Cape Town. Right. Uyena ngone nyaya yake uyu. Hello. Hello, SIS ndazonyora mayone. Maita fadzwa. Ma? Ndikutoona zvipa live kuti ndikutotsvaga basa kuCape Town kana pana munhu ane basa izvi murume wako kwato kudhamba wakusiya waenda nemumwe mukadzi. Dai mukadzi wacho unomuziva here? SIS MELLY. Unomuziva here mukadzi iye waenda nemurume wake? SIS MELLY. Mukadzi unomuziva here waenda nemurume wako uyu? Ndotomuziva SIS MELLY ndichamusendera ndimusendere zvese zvaitondisenderera nemachati achitotaura achiisa mumaaudio zvese ndomuziva SIS MELLY. Uyu murume mamakarora nehe kuti makasangana kukapa mukangogara mose naye maitafa. Kutobva kuZimbabwe kutondidaidza kuZimbabwe nemwana kutouya nemwana une 7 years ndaigara Zimbabwe nguva yese. Mwana uripi? Mwana ndinaye. Zvino basa tikariwana panapa mwana unoenda naye? Mwana kune vanokwanisa kugara navo patinogara vatinokwanisa kusiya zine mwana panapa then kutizopiwa maoko uchiona mwana wako. Munogara kwaMutare? Ndogara kwaMutare kudanga mvura.
murume wako achibuda mupakati kudii? Murume arotauri zimene unongoti ndozvandafunga izvozvo. Ngakuise kumushaka kana achafunga izvozvo. Ndipe namba dzemurume wako ndimbomufonera ibenzi romunhu. Madi? Ndipe namba dzemurume wako ndimbotaura naye ibenzi romunhu. Manje ndinomufonera bhekisi ari kufona neprivate. Ngandipe namba tifonere murume naye zvinoita munhu wakabva kumusha nemwana ane 7 years ongoya kunoenda kune matako makuru kepta. Izvo zvipamwe munhu yeye kwaenda kwarana kana matako acho. Haatorina kana garo rachona kwatoenda. Ndipewo basa guys anokipta ndokumbirawo basa mazvidzwa. Please. Ndirangarireiwo kana mukanzwa pane basa please. Ndokumbirawo mundipewo basa. Mukanzwa pane basa please ndokumbirawo dini ndikugarana naiwo. Musadaro liyo. Guys ndokumbirawo basa. Ndokumbirawo basa kana mukanzwa pane basa kuCape Town ndokumbirawo please. Mwana uyu awane chekuita chengete mwana wake. Naini. Izvozvi muZimbabwe. Akatotora murume muZimbabwe izvozvi. Zvakaoma. Asi wasi kungodzeregwa zvake enda itonyatsa kuita kumindira kumusha. Zvipinge uko. Aiwa kana. Ndinofonera paWhatsApp. Chiwe. Zvakaoma. Njolo magwadzo. Mukanzwa basa guys Cape Town mundiudzewo. Basa I need a job Cape Town. Stay in. Hello dear. Chero stay in zimene ndinoenda ku stay in. Handina hangu nhumbu ndasara hangu ndisina nhumbu ndangosara nemwana chete. Chero stay in mukaindwa. Ko zvakatanga rini naiwe kuti murume wacho anyenge munhu? Muzimba ere mukadzi? Mukadzi uyu muzimba zimene muzimba mukadzi uyu. Uri kusaidi kupi? Kwanzi pane munhu anoda kuchengeterwa mwana. Uri kusaidi kupi? Mucryfontaine. Cryfontaine. Ari kuCryfontaine. Saka vakatanga kudana rini kune murume uyu? Havana kudana kare zimene zvese zvifoni yanga isitomborina kana mapassword asi munhu paakazototanga kuda zvekundoonesa ndopaanga asingachadzivisi machati aakungoti kuti ona zvavanenge vataura zvese asingabvisi mufoni ndichingoona zvirimo. Zamara munhu atotora hembe dzake atobuda atoenda. Paakangotenga mota yake simende ndo pakatangira kusanyonga ese. Wakatenga chikorokoro. Wakatenga chikorokoro chake chibhaki chake simende. Paakangotanga kutenga bhaki rake zvinhu zvakatanga kuchinja. Zvakatanga ndezvarini gore rino kana gore rapera? Zvakatanga gore rinera zvine mwedzi uyo wapera usimende. Mwedzi uyo wapera ndobva wabuda mwedzi watapedzwa. Saka akabuda kasakusira kana mari renti kana anything kana something kana anything. Vakangosiya vabhadhara rendi yandiri kugara izvo zvimwedzi ukapera ndo panenge ndakufanira kutanga kubhadharawo rendi. Akati ndakubuda saka bheri ndisina chizvionera. Wakangoti ndauya kuzotora hembe dzangu wanga akuita zvezvo zvokuti akaenda kubasa kwake simeli unodzoka na 12 dzemanheru kudzimara asingachatouyi kutorara pamba pacho. So unofunga asi muri kutaura here izvozvi? Handitauri naye simeli, handitombotauri naye. Ndikatongofunga ake simeli ndototanga kuchema handitodi kana kuti nditaure futi naye. Asi iye hafoni. Mati? Iye hafoni achida kunzwa zvemwana. Atongobvunzikana mwana simene ndototi ndikashanda pa mwana ndikawanawo basa ndikashanda mwana ndomutumira kuna mai vangu. Eish. Ndozvandiri kufunga. Ya, murume wako une makore mangani? Ndozvandiri kutofunga. Une makore mangani murume uyu? Akaoma simene. Une 30. Usacheme, ucheka kuchema mwanangu, ucheka kuchema. Cheka kuchema. I know kuti zvinorwadza pacheka kuchema titsvage basi, cheka kuchema ako. Cheka kuchema. Saka akangotora hembe chiti hana chimwe chakatora. Landlord. Saka unowa wachibhadhara mari ipapo? 1000. Rent yacheka 1000. Haisi room zvaro simeli iwende house. Chiwinda zvava muchigara uraiti. Saka hana kutora property angosiya zvakaoma. Angosiya zvese angotora hembe akabuda. Wangotora hembe yake nemichino unoita zvekucheka miti head setting zvazvo nemichino yake neredio neTV ndo zvaakatora. Izvo. Itonochaya mapoto. Mapoto zvese wakasiya mapoto nemasitovu zvese zvirimo mumba nemubhedha urimo. Akabuda nechingani murume uyu?
musiwani muna kuma-20 tikuenda 20 January. izvo zviti muna kuma-20 21 ipa Eish. Yeah, sorry mwanangu, sorry. handiti arudzi hangu chero madays ndikandizvirocho Kuti uwane ubhadhara inotenga chikafu chemwana chete. Irene ndoda kutokublokera izvozvo. Irene case, I'm going to block you for this. This is why I'm going to block you. Block. Unoya pano chiti medusa pano. Right. Ndikutaura hangu naye uyu wandiri kutaura naye wanyora zvanyora. Saka sorry mwanangu, apa toda kuti uwane mari bhadhara renji uwane chikafu handiti. mati Kokani ndipe namba yemurume wako ndimbotaura naye. Ndipe namba yemurume wako. mirai ndimusendere muti unodaira here simeni mirai ndimusendere Haadairi. haadairi hatombodairi nyangwe namabrothers angu akamufonera pana munhu ari kumbonodaira nefoni yake maybe ninge wakatoshinja line Kwa mukadzi wacho. mukadzi wacho unotondisira mameseji achitondituka Alright, sharp ndokufonera ibeki. Ndokufonera ibeki, alright. kana muchida namba dzemukadzi wacho ndinadzo ndinomusendera namba dzemukadzi wacho ari kugara naye Ndipe namba dzemukadzi kuti kuwaitire zvakadaro. alright Senda namba tichimbozotaura kuseri kundikangwana basi ndobva ndakukandira nditi. Midway. alright simeni maikabasa Zvakaoma. Alright mwanangu. Zvakaoma name. Midway. Guys, sure we need empowerment yevakadzi. Uyu wabva afona uyu. Hello? Hello, no, next thing uska kumba badiwa wako sasa kuzofenda ku. Usiku huno? Kuzofenda ku. Abda ni bana? Anzi wakuda. Ndo vana ndo wakumbuka wakuda. Kuno buda usiku achindepi ku South Africa muno mukadzi wako wewe? Asi ya phone yake. Phone aenda nayo. Ikanitia kufanya pa phone yake uyu mwana uyu. Ikanitia kufanya pa phone yake. Ora ndachiti mufona pa WhatsApp here kana pa phone. Pa WhatsApp. Ndokufanya pa WhatsApp rega ndimfonere pa WhatsApp yake wewe enda pa WhatsApp yako. Kati mukoshandisa phone wani it's okay. It's fine. Ora sharp. Ha. Zvakaoma naye. Umwana wetu uzama kumira regero obuda zveusiku unofamba usiku achindepi. Zvakaoma. SIS MELLY zvamunombosangana nazvo soka. Haboto. Namba yacho iripi? Iripi chona? Zvakaoma. Zvakaoma. Ndine vanhu 2 vari kukipsa guys vari kuda basa mazvinzwa. Ndina umwe mai vechikuruwo vakasiyiwawo futi neboyfriend yavo. Vangodhambiwawo neboyfriend yavo. Vari kudawo basa. Anomaona. So please, kana muine mabasa 2 vari kudawo mabasa please ndibateiwo. Achorora achabati foni. Foni mwana uyu kauyu. Hai. Nopera power check. Netsai mawindow uya undibate ku WhatsApp. Achoro. hello Kwa uripi? Hello. Hello. Thank you, Jackie. Hello.
Chihoro. Network. One foot. Hi. Nomsandibate ku WhatsApp. Hello? Hello, Tete. Uripi? Chikomba. Iwe, hausi kumba. Chikomba na kumba Tete. Uri kubvepi? Chikomba pashopa. Hora ichisvika kumba ndofona kusvika kumba. Yes. Atimirire bapipe. Mashokoda amene. Ashaka umu. Na ipaionesa ningura bvunza namba dzake dzepaningikire namba dzangu apanesa musingamupi pedu ipaionesa namba dzangu. Nesai namba dzangu idzo. Idzo namba dzangu netsai ndakupa, namba dzangu ndakupa netsai. Nazombada ku WhatsApp namba dzangu idzo. Haini mana ndokuhlayini. Hai. Thank you Lucy. Thank you Anita. One 27. Nipira kudzikama izvo. Nobuda muromo make makamwala system one. Tifoni yangu titi wasvika here. Kama zvodogwa. Tangwa indepi. Tifoni. Anogwa. Thank you Sandy. Hi Lizzie. Ndidzo vacho tiwaye ku WhatsApp. Right, kupasa. Thank you Diana. Answering service for Hello. Vashika. Avasati ndatofanira ndaenda kushopu kunotenga muriwo here apa ndawasira mari yemuriwo kuma7 ndikatoti kuma5 6 pane time yatataura tese tiyaidho time yandatova mari yemuriwo. Kuzvandiri kubva kumufonera kati kwai ndave kumba. Ndiri kumba. Hello. Zvandabva kumufonera kati kwai ndave kumba. Aiwa asi kumba uyo haapo.
aripo zvingatomupa foni. Hai. Zvakaoma regai timirire. Uyai kuWhatsApp muzofona kuWhatsApp kwiri kunoka kupinda muye kuWhatsApp. Bodo bedwe. Hai. Hansa nabona zvakadai. Hello Tari Juma. Haunopera paunozorora. Haunozorora. Chiragaitiwe murume wacho tanoti kudini nyai. Chanoti ndinoda mukadzeri aiwa. Ndichina sei? Handina sei regaitiwe. Zvakaoma. But mwana wemukomana ndomwira tsitsi guys. Hasadza tove 8 izvozvi guys. Muriwo nditongwa dzisai mungozobikwa nguva iyi. Kaitimirira adzoke. Thank you guys. Wigi vari kudzida namba ndakapinda pamusoro. Fonai muone mawigi aripo. Pane wigi nedzemhando yepamusoro. Ndagudugwa ndapera panoita. Ashley, munhu ari kuti ndoda mukadzi wangu. So it's not up to me kuti hazvichaiti. Ati ndoda mukadzi wangu murume wacho. Handiziye nyaya yacho Sasha. Plus nyaya kana dziri dzekwatitetilda regai dziperere kwatitetilda. Hatidi zvinonetsa. Isu tinoitawo dzinouya pano. Dzekwatitetilda tinoda dzinogara dziri kwatitetilda ikokoko. Voitawo dzavo toonerai kuti sei ikoko. Isati haijeki hatidi kuhijeka unless vari ivo titetilda vauya zvakaita kunyaya kwamakore paya. Ndo vakauya vakati Smelly ndombura kuti mudai muri kuSouth Africa nyaya ishi. Kana vasina kutipa nyaya hatigoni kutora nyaya dzekwatitetilda. Tomanya nadzo unless vanhu vacho kwatitetilda vari ivo but approach vega. Kuti tauyawo toda kudai tino yes tikwanise kuramba. But kuti tinotsvagana nevanhu vanenge vaitwa mashows kwatitetilda hatikwanisi. Hatikwanisi guys. Aliwadi zvakaoma. Hai. Hanzi dreadlock handimbodi kana udozviza ndakarimaka seika hidza ndakarimaka seika. Lois pagiwa mawigi akasiyana siyana akari pa special akachipa akanaka mawigi ende akazara. Saka ndichakanda pa page but number dzake dziripo munogona kuenda kunamba dzake muti Ndokumbirawo tipo catalog. Muone catalog. Ndichiuruka. Ndimbofunira iwe vachiuru vachitotora apa. Airtime yangu. Mbuto mchidisira airtime guys. Mbuto mchidisira airtime. Achoro. Hello. Uga network upari kaiti phone. Achoro. Achoro mukataka kutiza ini.
guys ka ini ndinoso chioro atiza ini ndikutoda chioro atiza guys vachioro vanenge vatiza chaiko guys amen thank you Sipo Cheryl. Airtime yangu yachapera nani iwe kuzoti nditaure nawo WhatsApp tu ndinozoti murume wetimpedu one of the diaries guys yes Isabel murume ndinozoti timpe one of the diaries guys achengetwa ake hanokuti zvibodo izvi uyu murume uda kungopuwa mudiaries uyu guys serious awane madiaries atotsvaka varume awane kuchengetwa ake Hello wauya Awasati wangaita ndakusvika. kure here kushopu Hati ndakusvika mena wangaita ndapadhuze. asi kure here kushopu Akuti kuro kubaibva ndatoenda kure hake. regai atimira asvike regai Tingodzika pasi apa patori nemashopu. Pasi papleti chaipo patori nemashopu. pasi pefuleti pane mashopu saka wawaitepi Maybe wanga waendawo kure mena. regai timirire asvike tiwe tiri kubvepi Ndokubhipai akasvika nawo. Alright. Kana akasviba kuti mundibhipe kuwhatsapp ndakatokumirirai kuwhatsapp. Alright. Hai. Ameno guys mashuvira. Hai mashopu ari papa pafleti papo pano. Panogara ipapo. Ndipo pane mashopu. Zvokwadi bore. Yatirindire. Takamirira zvotodi. Zvakaoma. Taubika zvisina 8. Tisi, zvakaoma. Kaichimirira achioro vadzoke. Soft ni mwana uyu ndiye ndibhuwa mwanakomana uyu. Soft ni mwanakomana uyu ka. Zvakaoma. Soft ni mwanakomana inotobhuwa wedu we.
Ndakusvika nanhasi asati asvika. Ndakusvika nanhasi asati asvika. Kaitingamirira. Nemi guys, vane varume asi vari macho munoryisa makaryisei? Asati vanitumira nhamba yemurume wegirlfriend yavo. Asati vanitumira nhamba yegirlfriend yacho. Ndavatumira. Hello. Smell ndiri pana nalandlord vangu munomuri free. Lero ndoda kuti kudi. Kuti vangu mutsanangurirawo maendero akaita baba vati vakangotora hembe dzavo kuti vakangoenda. But handina kuti handisi kudhauta hangu kuti pamwe uri kunyepana kuti kudini. I believe your story though. Yachoda namba yemukadzi uchinzoti anofungiwa. Mukadzi ndisatani chaiyo ndisatani chaiyo wakazvigarira. Mukazwa zvaaindituka ari mafoto achindisendera achimwa doro vese nemurume nditoriwo vanhu vadatoriwo vanhu vemafaro vaya vanotozvimwirawo doro. Zvakaoma. Satani chaiyo wakazvigarira but makanada angu vandogara nawo panapa ndingotori muZimbabwe ndega pano. Saka vanetsi avo. Mati? Saka vanetsi avo makanada. Avanetsi vanhu kwavo simeli vanotonditora sefamily yavo havambotonesikana. Saka ndo vari kutokupa chikafu. Chikafu ndinacho simeli upo ndinawo muronda ndinawo mufiriji wakawanda ndotosanganisawo nebhinzi nemaveji nechimari chandanga ndinacho. Dei wagona kuwana mapisi job uchida uchidzoka waingoramba wakazvigarira pamba pako. Havasati vambondipawo chikafu. Dei wawana kwaone mapisi job ekuti unoendako uchidzoka kumba kwako kosha zvakanaka kuti ugone kubhadhara renti yako nekutenga chikafu chako. Renti yacho yakatonaka zvayo simeli dei kungoti handisati ndawanawo basa ndikawana basa ndinongodzoka ndichizvigarira simeli. Aiwa renti yakanaka 1000 yakanaka usabve ipapo renti yakanaka. Renti yakanaka. Vangoti nyangwe ukawana basa restay unokwanisa kutisiyira mwana hatina problem nazvo vanhu kwavo havo simeli. Aiwa chita dzekatitsvage basa kuti uwane kuenda kubasa cheno mapijo pane mumwe munhu anzi kwai ari kuda munhu webasa. Ndipe namba yake ndinayo guys, namba ndinayo. Pane munhu ari kuda munhu panapa. Iwe sanhanga ndibate kuseri kaElizabeth mwana akanaka uyu musikana akanaka uyu wokushandigwa naye anochengetedza basa. Inini wacho handistori kuFacebook simeli handana data reFacebook. It's okay kana usiri kuFacebook tichangokuputa kuti wawane basa ndokuudza kuWhatsApp ikoko kana paine paita basa woenda ikoko. Alright, Facebook ndinayo hangu account yakazidesire mulambo asi kuti handina data yekuti ndivhure ndiende kuFacebook. No, don't worry. Inini ndikakupiwa manumbers ndokupa kuWhatsApp. Chatoda ndichoti uwane basa first, dati uwane basa first uende kubasa ugone kuramba usabve pamba ipapo uramba wakagara pamba ipapo. Alright, simeli maita basa ndimi mutori hama yangu imimi ndakatomuzwa kuti ndinobatsira vanhu vakawanda simeli. Sorry hako mwanangu, sorry. Zvinowanikwa parika timbotakataona timbotsvaga nyaya yebasa first. Alright, simeli, alright. Munongondikandira namba mukazowa munhu unoda munhu anytime ndinotoenda pana chero mukangoti nhasi chero mukati nguva ndinotoenda. Yeah, no, I understand you. Don't worry. Basa rinenge ratovepo kudhara ndatongomira ndipiwe madetails ndokukandira. Basa riripo. Alright, simeli mwari amukomborere. Newewo mwari ave nevakuchengetedza. Usaita stress, usacheme. Ingozvitora kuti mwari mune chinango. Ingozvitora kuti mwari mune chinango. Mati? Ndati usaita stress, ingozvitora kuti mwari mune chekuita mune chinangwa. Pamwe mwari vanenge vakanzwa zvinhu zvakanga zvichitaurwa zvausina kuhwaiwe. Saka wakakunzvengesa. It's okay. Moti ndinombodya here simeli. Ndinozwa kuguta simeli. Ndinotozwa kuguta ndikabika izvo ndabika sadza kuti ndidye ndinongodya kana ndatomusora chayo. It's okay. Alwadi urura mubhadharira rent here. We do appreciate if you want to pay 1000 rent for her. It's okay. It's that anobaya time kutsvaga basa zvakanaka.
And what chidodo, if you want to give a 1,000 rand yekuti chibhadhara rent chinobhadhara kuna Nairobi straight, you are more than welcome to do that, so that you abuy time kuti aramba achitsvaga basa ake rent iri covered, because chiri kunetsa apa chindonetsa apa inyaya yerent. Chikafu achinacho akangowana rent anopusha tsvaga basa. Ndizvozvo Simeli, chikafu chiripo uripo kudya chaiko hatitombodyi, handitombobika zvakawanda because handina vanhu akaita ndinotozwa kuguta Simeli. Ko mwana manje kana ukasadya ko mwana? Ndikati tarisa mwana wangu ndinotoshema Simeli, mwana wangu ndiwo wandotoswera tsitsi, inini ndiri raitamu. Ndoreva pachikafu novabva unofanira kubika kuti mwana adye kashamwari. Ndinotobika Simeli, izvezvi ndatobika ndinobika. Obva anodya ake. Unodya saka kodona ndichichema, unenge kuti mama mundochemeya, unenge asingachadodona. Oh, shame. Aiwa, don't worry. It's a phase. Zvinoitika kufunge zvinoitika. It's a phase. Achadzoka zvake munhu. But kwaita iko zvinoti atiri kuti umutevere. Toda kuti urambe uchibhadhara rent yako, uwane basa ushande, aone uchita move on upenyu. Mwari vachikuropafadza. Anditombomuteveri Simeli, unotogara padhuze, havasi vanhu vanotogara kuti ndimbotovateveri kana kumbotobvunza kana kuti Alright, mina ngokufonera back. Alright Simeli. Ha, moyo wangu unobva waenda mudenga kudai. Zvakaomazvo. Moyo wangu unobva waenda mudenga kudai chaiko. Hello. Hello. Vasvika. Hello, ndiri kunzwa. Hello, Masera. Ndaswera Masera sei? Vasha. Vasvika. Ndaswera vasvika. Alright, avauye pafoni. Varipo. Avauye pafoni. Hello, achiori. Hello, Tete. Ko mama nditenge pika usavini. Achioro. Hello. Mama notenge pika usavi. Ndanenda kushop Tete. Kure kushop. Aiwa kusikure. Kushuzva matana kwese mama chitei. Aiwa ndazodzokera ndanakangano zvimwe zvanandakangano. Oh, right, murume wenyu uyo ndofunga auya akakutorai. Tave pamurume pano, murume wenyu ari pasaidhiko zvino. Taurai nyaya yenyu tinzwe. Tete ndandichikumbira ruregero kwaari pane zvatakamutadzira zvese. Tangewo patsva. Ko chakamboita kuti ndoda kukubvunza, ndoda kubatsira. Chakamboita kuti murume handichadi chii? Tete handizive, pamwe maybe nekuti ndandine boyfriend, saka moyo wangu wakuboyfriend handichaziva Tete, but right now pfungwa dzangu dzapaposition chaipo. Saka waune boyfriend uswera zuro, saka boyfriend yakaendepi? Hakuna kwayakaenda, boyfriend iri kuZimbabwe. Eka, andiyo yanga ichikupengesa uri kunani. Saka iyo zvino zvinodawo guarantee yekuti murume uyu wanga une boyfriend kuswera zuro. Nanditi, saka zvinozodii? Nokuti boyfriend ichipo kai. Iwadzoka kune murume uyu. Ndandataura naye kuti ndokwanisa kumupa proof yese, ndokwanisa kutaura neboyfriend yacho yaripo, ndomuudza zvese zvikuitika zvongopera. Tifonera boyfriend takateerera tiwe. Mufonere munhu iye. Tibve tatongozvipedza. Asi kubatika iko zvino Tete, ndatone mazuva ndisingataurawo naye. Wanga atiza kana kuti wakanga wati ndakuuya. Saka naye ndatombomuudza naye kuuya. Naye munin'ina. Saka iwe izvozvo alright, murume akugamuchira. Murume wako akane mwoyo iwe. Murume ane mwoyo wakanaka. Murume uyu kawo zvakaoma. Saka murume wako zvakugamuchira akati chiuya panapa tigare. Andika wambomuyeta, wamurwadzisa 2 days 3 days wamuchumuchunyira pa chindoinda ndodai kusvikira hama dzipindira. Anditi unomupawo guarantee ipi? Chisha urikutaza kuti murume uchamudawo semurume wako, ugomuremekedza semurume wako, ugosiyana nezvezvikomba. Because wewe unoda zvikomba kaiwe. Chisha ungatedza kuti uchasiya zvezvikomba izvi. Kuti umuudze wagutsikane nokuti izvozvi anokuda hake.
enanda vana vake saka chingoti huya handichika asi mumwoyo make ndakuza chokwadi mumwoyo make chemuchaiwa anogadzikana anenge achingoti chiri kubasa chaenda chabundira newe chingoti izvo pamautaura nemunhu yapafoni pamautaura nemunhu yapafoni saka garantii yaungapawo yokuti hauchaiti zvezvikomba ndeipi garantii anongatoita tete ndekuti handi foni yangu anga asingambosibata foni yangu saka foni tinenge tangobatirana mafoni anenge achingoona zvese zvinenge zvichingoitika ko kana ukafanira kuchita masikati ukadhirita tete handichadaro aiwa tikudai nokuti munhu angotendeuki one day kungochinja one day wototi kwai ndatove right one day overnight wasiwa kupark station chiinda kumusha ukaburuka bhasi wototi ndatove right hakuna zvinhu zvakadaro ko zvinoita here bamini muri padhuze here naiyi yanzvadzi padhuze bamini muri padhuze ndiriku handizivi kutomoita sei apa padada kuti titopindira mumereji yenyu kusvika yamira mushi anomaona handizivi kuti zvingaita here kuti tongoti chiko tomuda mwana uyu tomuda rini kutingamuda rini mwana uyu no mwana uyu tinomuda nhasi asi after nhasi bamunini handichika imi namba dzangu munadzo munogona here kuti mumbotora foni ishi mumbogara nayo makaidzima ambogara asina foni ayo kamusataure zvinhu zvisirwa pamwe penyu takubatsirana kuti zvibude musystem murume uyo atoona mubve mabhlokamo kana zvichidhiletwa amboita kana 2 weeks kana mwedzi asina foni muchigadzisa mumba menyu zvinoita ndisingaziva wangu saidi rake kuti ari kuzvinzwa kuti anobvuma maini ndidi akufa panyaya yefoni zvese tete zvamunenge mangotaura ehe tombotora foni yombogara nabamunini vakaidzima foni modhilita vanokupizvo zvii foni yenyu munaye muda timudhilite zvikomba zvose zviri mufoni menyu dhilitai madhilita foni yenyu imimi tichakutaura nemi pafoni yabamunini tinototaimira pavanenge vakumba katida kufona totaura nemi foni mombopa bamunini avo voisa pavanisa foni mumbogadzira relationship yekumba kwenyu nokuti foni iyo iri kutokukanganisa imi hamushandi kufacebook imi wokuti kwai munoti ndikutsvaka mari kufacebook handimaona hamushandi kufacebook hamushandi kuwhatsapp hamushandi kupi momboita foni kuti nokuti vatove ane addiction ekunzi munenge muchitaura nezvikomba kuma 3-4 zera renyu that's very wrong ende ndoda kuudza chokwadi chikomba chinokuda uri pamurume wako uri kuona ende ndakakuudza musuya pano that was the biggest mistake you were going to make kuinda kuzamba uchichinya uchifunga kuti chikomba chinonokutora chinonokugamuchira ndo mistake hombe yaunga waita iyoya chikomba chikutomba newe pafoni apa chinotora nemunhu wacho kuzimbabwe iwo haumuzivi nokuti uri kuno kuri ndokuva akamirira iwo mukadzi womunhu ane munhu wake kuputsa imba yako nezvinhu zvausingazivi kusiya murume wako nevana 2 nekuda kwechihure che2 minutes chinodarika dei dzanga tsiri hama dzako dzakuramwa pese kuti hatidi kumukuona kunoko wanga utoenda kuchikomba iwe ende wanga uchindorisiya mwana pakati yoenda kuchikomba hama dzako vanhu vane hunhu vakati achidi vakakumbira regerero mukwasha wavo vana mai vako ndo zvakubatsira nokuti watonyadzisa dzinza rose kutiti kudii ko zvinotifoga kuti zonokumbira regerero kunana vatetoko nezvawakaita izvi right bamunini ndokumbira kuti imimi yenyu mukana handi mateshopiri padhuze kana mumbobuda kana mugare kana pabalkoni kana iripo timbosara nemukadzi wenyu torai zvenyu zvana zvenyu budai minde pabalkoni kana muine kamari kamena kuenda kana motenga chikafu pasi apa toda kumbosara nemukadzi wenyu ndiye watoda kusara naye timbotaura nemudzimai wenyu toga pachikadzi musipo inyu right achihoro right ndoda kuti ndikataurisa ndiri ini unoita kunge ndiri kukutsikirira ndoda kuti madzimai ese akumbira toda kubatsira mwana uyu so I'm going to allow vakadzi vese ada kubatsira ndoda kuti unyatsoona ndivana mai vako mazera namai vako tese timazera namai vako hatisi kuda kutamba neimba yako nakuti takatorwadziwa pane zvakaita musuya wayo kuti ndakuinda ndodidi takasheya kutodi yedu because tine chitona zvemberi kuti mwana yatikangasa ficha yake but zvawadzoka kudai so zvanaka isusu who are we kuti kujaji hatideni kujaji asi tinoda kuudza chokwadi nokubatsira right ndaisa manhikikiri guys taurai nemwana anoda kutaura nemwana wese namba iyo ngatitaurei nemwana tibatsire mwana ushu
Antika aumbe imba yake, mistakes anowanikwa. Zvaaita izvi zviwanikwa zviripo. Chatodai change kubva kwaari. Toda kuona sanduko mubamba chemo. Vana vadiki 27 years, murume ndofunga 30 chaidzo. Vangadai vari kutofara vanhu ava bamba vachidanana, vachitoita zvinhu zvose pamwe chete, matotanga kuita kupinda mweya wasina usinomira zvakanaka. Anomaona? Matanga kutopinda mweya wasina usinomira zvakanaka, mweya wokudestroya marriage. Ndakambokudza ndikati Satan anotargeta marriage. The devil is targeting marriages right now. And if you are not careful, marriage ari kuparara. Imba idzo dzavana vadika vana vanototanerera. Vari vadiki kudai. Chidukuduku itoto. Nokuda kuti mai vapenga. Vapromiswa denga risiko. Nemunhu ari kuZimbabwe. Namba ndakapin hapo iyo. Namba ndakapin hapo. Iti fast guys, timurega abiki. Iti fast taure nemwana uyu nhasi nokuti toda kuti ifoni imbobva mumaoko make. Saka we can only speak naye nhasi pafoni ipapa. Daisy. Hello? Yes. Taura naye mningi wako. Hello, my name. Hello, Makadisi. Ndiri pangu makadiwo. Mainini zvamakaita apa makatinyadzisa. Ndiri kumbokunyepera mwana mai angu mumba mawiri momo une murume wawiri nayo vashoma vanoita zvaaita izvi. Wapiwa second chance, chigadzirisa unhu hwako. Chinja line rako mufoni mako imomo zviratidze kuti uri munhu ari kukumbira ruregerero. Munhu akaroorwa, munhu ane murume ane vana vaviri, haaite maitiro akaita kutoita boyfriend, hazviitwe mainini. Siyai unhu hwechihure. Maboyfriends hakuna zvaanokupai, kuchihure hakuna zvakunokupai. Munozvipunzira musha mukaimberereka kanenyika mumhesura izvo munofa, mugofa muchisiya vana vavagotambura. Hamuna chamunowana, munowana zvirwere. Makawana ngirozi yemurume. Tenda Mwari mwana wamai vangu, pfugama utende Mwari kuti Mwari makaita basa, makandipa murume akadai so. Nokuti yetinezvi hakuna murume anotambira marara wakaita kudai so. Haya mainini, hakuna. Siyai mweya yechihure, siyai kuzvipunzira dzimba, garai pasi, itai unhu kwawo. Dzikama mwanasikana, wotombodzikama chako kuzviratidza kuti uri sorry, because ezvinezvi wadamage relationship yekumafamilies muri mbiridzi. Achava nekukakatana kwakasimba, but you have to prove yourself. Unofanira kutoramba uri panzvimbo wakatozvininipisa. Ezvinezvi nyaya dzekuti unosirwa mari na5 yekutenga muriwo wozobuda unotenga muriwo na8. Ngazvipere nhasi. Murume ngaane chikafu chabikwa. Unotoona murume akanaka chaizvo, ngaane chikafu chabikwa, chengeta vana vako, gara panzvimbo 1. Hakuna zviriko kunzoko. Kana wainyeperwa neboyfriend kunzoko, nchakuita zvakati. Murume chihure ichi, varume vanokuda uri pamurume wako. Kungobva chete wanobva watosakara, ende hakuna kana murume anokuda. Hakuna zviriko kunzoko. Dzikamai mainini, mazvinzwaka? Waita basa, ende takatotsamwa nokuti matinyadzisa. Maita basa SIS. Thank you very much. Hanzi munhu anorayirwa, antika anorayirwa ipapo. Aiwa zvokuchinja sim card, achazochinja sim card kwati kwaiko zvino foni ngaimbotogwa. Hello? Hello. Mwana wenyu uyo taurai naye. Amai mwana. Mwana wako anonzani naye mningi. Fuda ungave mningi na uri mwana wangu yo. Mwana wenyu. Mwana wako anonzani. Chelsea. Saka nai chade. Ndoda kukudza inini semukadzi mukuru. Takapindawo dzimba idzi, tikagara dzimba idzi ma18 years. Inini ndakarayirwawo natete vangu ndikaudzwa kunzi imba kuti imire mukadzi, imba maoko akwaya munhukadzi, imba rurimi rwako urwu munhukadzi. Chaunobata nechaunotaura ndo chinoputsa imba yako mangwana. Uri kupabatisisa? Chaunobata nechaunotaura, zvinhu zviviri izvozvo ndizvo zvinoputsa imba yako. Ukatadza kutaura ukashandisa mashoko asiriwo semashoko awakataura zvondo rakapera, yekuti wakazviganza ukazvikurura hembe semunhukadzi, ukataura iwewe kuti kuchihure ndokune yese, asi
zvedzoka unofanira kuzvininipisa utende Mwari. Hanzi unozvinamatira katatu zvakatarwa nemapostori. Handizoti mapostori anonamata katatu vachiti kudii. Handiti. But wozvinamatira katatu uchizvibata katatu kuti Mwari ndakatadza ende nditungamirirei ndichinje imba yangu. Ndichinje mabasa angu. Because zvawakabata. Munin'ina handidi kunyepera kana kuti mwana wangu handidi kunyepera. Une laki rekuti wapinda mbeu mumo uri mupenyu. Ungadai takutotaura imwe nyaya yekuti wainzisiya vana vangu uritwa wachitunha uchienda. You got an angel murume anotokuda. But urare wakavhura ziso 1. Uri mukati memba yako imomo. Ndo advisor ndoda kukuudza. Urare wakavhura ziso 1. Because nhasi murume wako anogona kukuti ndakuregerera. Wongo akuregerera because anokuda. Asi haati kuregerera 100% because wakamutadzira zvikuru. Ukupanzwisisa? Wapo pakuchiprova murume wako. Wapo pakuchiprova murume wako. Kuti murume wangu ndachinja. Hausi kuchinjira nyika. Zvako zvokuti unotingura usiku nesikati usingagare pamba. Kana uri kuenda kubasa chifambira zvebasa. Kana usina basa tsvaira mumba. Ubikire vana. Uchengete mhuri yako. Takukuudza nekuti pamwe hauna ana tete vanokwanisa kukuudza. Saka takukuudza isusu sana mai vako, sana sisi vako, sana mbuya vako. Izvi hazviitike kwakawanda izvi. Mashura ndo wakabata svondo rakaperana. And I hope and believe kuti uchachinja. Asi uve munhu anoziva kunamata. Shamwari yako ngaive Bhaibheri. Shamwari yako ngaive mabvi ako auchapfugamira musha wako. Ukatadza izvozvo mwana wangu watotadza zvamuchose. I'm so angry with you and handisi kutomboda kana kutomboseka nezvazvo. I'm very angry and very annoyed because watsvinyisa vakadzi vese. Ndapedza zvangu newe. Right, thank you very much. Thank you mashoko makukutu. Kana ane nzeve dzekunzwa mwana uyu ngaafunge kuti vanhu ava havandizivi. Handichavatombori neinini asi vawana nguva yekuti vanditsiure nekuti munhu wese akanga arwadziwa nezvawanga waita. Takashaya ruto dii nokuti wanga watsikira kuti handichadi asi takanga tatorwadziwa. Tikuda kuti varume imbouyai mutaure namainini wenyaya. Muvaudze ndimi varume vachoka munenge muchinyenga vakadzi vemudzimba. Varume it will be okay mukambofonawo vanhurume. Muye mutaure namainini wenyaya kuvaka imba yomwe mwana nemunina wenyu. Hello Kola. Hello, Murisei SIS MELLY. Ndiri right kuti sei? The right name ndinoda kutaura nemusana. I'm sure we're probably the same age. I just want to give advice. Ndiri munhu akambodanana nemurume munhu and all I can say to her is Tiore Achibadari. Wake up at midnight, pray for yourself and ukumbire Mwari kuti abvise whatever that makes you wanna cheat your husband. That's all I have to say. Amen. Thank you mwanangu. Makainzana zera. Thank you. Muri zera rimwe chete. Thank you very much. Hello. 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 What do you say? Tokumbura mukudze volume atisikunzwa. Haisi kunzwika bvisai ma-earphones. Ndinombesa ma-earphones. Ameno chichiri kuitika haisi kunyatsanzwika. Ndaibvisa panhindi. Sure. Ndaisa pa. Handisi kumbotaurawo nemunina wangu ushu. Munina uri sei? Ndiri right, makadisisa. Ndinotaura idi makadiwo. Munin'ina ndege ndimbokutaurawo mashoko maviri matatu. Imba munin'ina mazuva ano imba inochengetedzwa ende imba chinhu chakakosha. Ende iwe unofanira kuziva the reason why wakada imba yako. Tarisawo kuita zvechihure uri pamurume ka.
mazuva ano hazvimboshamisira ende iwo ndinokuchitozvinyadzisa ende chinhu chaunofanira kuziva itira vana vako vana vanofanira kukura vaine vabereki amai nababa muri pamwe chete muchikudza mhuri yenyu chihure hachibhadhare chihure chinotokukonzeresera ukatorasa makesisi mazhinji aripo akadza kuurayiwa ndinoda kuti nhasi urespekte murume wako utende zvese ugare pasi izvezvi ukumbire ruregerero kune zvese zvawakatadzira murume wako hakuna murume angati mukadzi aura oti chidzoka gomba nhasi kunyatsogara pasi munin'ina ukumbire ruregerero kumurume wako uzvininipise urase zvese zvezvikomba izvi pamurume kana wadhisaidha kuti hauchada murume move on kwete zvekuhurira murume aripo muvarume mazuva ano ingoda vanotokosha ende vanotofanira kutobatisiswa ndokudzi kana waona type yemurume wako haufanira kuona murume akadaro kunzoko vanhu vari kutochemerera varume vachivatsvaga vachivashayiwa iwo wakapiwa nyasha naMwari wakawanirwa nyasha dzekuti unge uine murume ane rudo rwakadaro so from now murume wako I know kuti maybe akuregerera but kwete nemwoyo wese zvekungoti vana vasakure vasina vabereki saka iwo from now ndinoda kuti urege whether une shamwari or hauna from today onwards uchifanira kuenda kuchechi uchinonamata Mwari wako uchikudza murume wako mumba muchimuka mamuka sei baba uchitsvaira uzvininipise uve a changed person kubvira nhasi uchinje uite zvimwe zvawanga usingamboita nguva yese uchirespekta murume wako nekuti chinonetsa mudzimba communication kufurirwa mabhururu ukaita mashamwari hobho vamwe vanenge vachitotsiva life yako iwe yaunotorarama ivo vachitoida uchifurirwa kunzi asiyana naivora ngoma but at the end vanhu iva vachazenge vakukuseka futi waitwa nyaya yekunwisa timu maraini vachikudzoti amainhenge ava ndo vanhu vanenge vachikupeshedzera so from now regedza kuita mashamwari shamwari vakagaive vana vako nemurume wako wameka shuwa kusenuka mukatsvaira mba mako tsvaga zvinongokukipa bhisi chete mabhizinesi akasisinoida vanoadvertisa maspices uchitengesa maspices uchingobatsirana nemurume wako like ichiendeka dhani kuda kufadza vanhu kana kunyadzisa vanhu zvawakaita last week ndakaiona palife pawaitaura uchitoganza munina kuti ndinotoenda murume boyfriend ka inokuda uri pamurume wako wanzi usisi izvo zvidai aikuda kadai akakutambira unaye asi akatoona kuti mumwe mutoro waari kusvika imbwa yaunoziva iri nani dhani yauchatanga kudzidzisa kuti chichichi iyo imbwa yako yaunoziva iyo itori nani dhani dzimwe dzibwa dzausingazivi so from now now ndinokumbirisa nemweya waMwari tsvaga chechi yekuenda number 1 nemurume wako umurespect ude imba yako usiye zvese vese ana giribheti vari kukunyepera vari kutozvifonera hakuna zvakadaro munhu anokuda uri pamurume chihuri hachikurudzirwe zvachose unofira mahara kune vakesisi hopa tinotozivai vanhu vakafa nenyaya yekuda chihure chivi saka please dzikamai mainina nditi hello please ndokumbirisawo for the sake of vana vako chengetesa imba yako mudikani hakuna murume angaita izvozvo wakarwadzisa murume wangu kusvika pekupedzisira even now unoziva kuti ronda harikwanise kungorapika richingopfuura sezvawakamuitira izvi ronda rinenge richimudya mbichana mbichana haachakutrust 100% because haachaziva mafungiro auri kuita kuti wakanyatsotaura nemwoyo unoda kuti hauchada zvemurume uri kumuda zveshuwa here kana kuti hausi kumuda so from now please chiratidza murume wako kuti wachinja zvawakaita kare zvezvo zvopfuura enda kuchechi namata Mwari ende utende Mwari kuti murume uyu hakuna murume varume vakadaro kunyika hakuna ndinotoshunga kutova nemurume anenge wako wekuti waita zvakadai sokudzoti dzoka umubatisise munini takatotori mabhodhibheki kudhara takatoenda mumochari kudhara deo takatodaro tirisu saka aiwa munin'ina batisisa imba yako ukumbire ruregerero kune murume wako usiye mashamwari enda kuchechi zvichipe bhisi tsvaga mabhizinesi ekuita uchiziva kuti ndikaenda kunotengesa so ndodzoka ndobikira vana ndoita muchibatsirana nemurume kwete zvekuenda kumashopsi izvezvi usiku unonga mutenga muriwo murume ari kushandira inini kuti mudye wodzoka wamirira pauchabika sadza ingoita zvinhu zvingori romantic tangoti ungochinja chete kuti kana unga usingamutse makuseni womuka mamuka sei baba woisira mvura yogeza uchinyaso actize chunge munhu achinja kwete kuti waudhani azvibude munin'ina anditi saka imbonyatsoenda kuchechi munin'ina umbodzidziswa kuchina uku mazuva anana tete havako asi tikungoudza kuti please regedza zvawakaita izvo hazvitombonakidza zvachose zvinonyadzisa
zvinonya even watotamisha image yako kana kwawakaroorwa chaiko havachambokutrust. Munyika mune zvirwere, munoitika zvakasiyana, itya. Ipo pana SIS MELLY diaries todzidza zvakawanda zvinenge kuchiitika. But haminoti why wakavhiringika ipapo, but still no, tadza kuri muvanhu. Tinongoda kuti uchinje uite hunhu kwawo, handiti? Alright, Marina, thank you very much. Thank you very much. Guys, kana wauya uchitaura 2 minutes chete guys, 2 minutes because todati bamnini wauyewo tivatauti ava address both, not obvious iye mwana usho bamnini wazvide kuti vari saint vanotorione zvavo ma mistakes andati address kwenhasi andimaona so that vana vagare zvakanaka. Iye utaura kuti no ini pakati pogadziriswa nhasi anditi right. Hello SIS MELLY, ndikumbira kutaura namai nina. Taurai navo. Handina zvakawanda zvandinoda kutaura because madzikoma angu nemadzini kuna vatotaura. Ndoda kungomuudzawo panyaya yekubika. Ngaanotenga mapoto akwanisa kubikira murume mumba. Muriwo unotengwa nenguva. Zvekuti munhu anomboda manheru kuma-80 achidzengereka nestreet achiti ari kunotenga muriwo. Murume osvika mumba ona mukadzi haamo. That should stop. Ngaazviregedze, ngaaregedze uriwo. Munhu wemukadzi anobikira murume wake nenguva. So that paanobvawo kubasa anosvika chikafu chiri ready. Onogeza odya chikafu. Ngaaziye nguva dzekubikira murume wake mumba ngaatenge mapoto. Because last week paitorwa nyaya yemapoto. Ngaatenge mapoto, ngaatenge mudziyo womumba. Aratidze kuti mudzimai akadzika. Ngaaratidze murume wake kuti achinja. Zvese zvinofanira kuchinja mumba imomo, unhu hwake, behavior yake ngaichinje. Otanga kutenga mudziyo kubva kune spunu chaiko, makapu, maplate, mapoto. Oratidza murume wake kuti ndakuda zvemba yangu. Ogadzirisa unhu hwake. Ndozvanachita kungowedzera chete. Right. Thank you very much. Ndokuda ngoti fambe nenguva titiunze bamnini. Hello. Right. Guys, I'm just going to take 2 more. Hello. Vadzoka bamnini. Right. Bamnini. Hello. Right. Inzwaika bamnini. Toda kuti tambufa mkazoenda taura naye Estereki manga musipo mazodzokawo. Toda kudai so nemiwa zvire kuti muri saint. Handiti. Munewo zvamaita umbo. Zvinoita kuti mamenyu kazonyatsa zvifarire. Antika. Regai tinzwe iwe maichale iwe achihoro. Taura sizva zviri tingari tangotaura nyaya idzika wanti dzigadzirise. Antika. Chii chinoita kuti uti handidi murume isusu kuti handisi kufarira zvakati chii? Wandinzwa here? Ndazinzwa. Chii taura tinzwe problem yako iri pai nemurume wako? Tanga tete ife ndakataura kana anything kana chii kana chingava chiri chii ateerere tese tinobva mukani mamangu ateerere. Okay. Ateerere. Ife nine kuzotiwo ife bedroom tete. Bedroom ndomandanya ataura because haadiwo zvandofarira ini nandika. Kana kuti tiite communication haadi. Iwo bedroom unofarirei? Mubedroom unofarirei? Like kuchinjawo style sis. Tete uchinjawo style but iye haadi anoda iye zvaanofarira. Style yake anoda ndo yaanongoda yanga haadi ife ndikada kudii hapana chandoitawo. Okay. Saka inyaya yemastera anongodawo instaera chete. Okay, yepamusoro. Ndiyo yepamusoro. Okay. Right. Saka iwe unochida semwana wemusikana wechidikiwo unenge uchida kungoitwa mastaira api acho kuti vanzwe. Usanyare murume wako. Unochida kutwa sei? Saka ari kuzvinzwa iwe mastera unoda ndeapi? Unoda kuti wadhogi? Okay, ndo yaunofarira? Okay. Saka dhogi ndiyo unofarira, iya ndo yapamusoro, iwe unofarirawo dhogi. Handitika ende romance munoita?
because mubedroom munenge ndo muri kuraya mumba. Romance munoita? Ndezvenguva dziri kure. Okay, asi kulasta vanoita munguva yakareba? Okay, right. Ndo zvoga. Handizvozvo nekuzotiwo sometimes mapfekero ndendoti rumapfeko usapfeka uchirembedza mabhurugwa. Anorembedza mabhurugwa. Anorembedza mabhurugwa. Even pfeka bhanda atoti pfeka bhanda ndangongofamba wakadaro. Inoita kuti famba nemurume wangu ndofamba uchidada nemurume wangu. Noti kuti ndonyara kufamba nemurume wangu. Ndizvozvo chaizvo. Ipapo ndizvo. Right. And you anti wanga wakapiwa mari kuti uende kumusha koenda. Ndoda kuti nditire favor munin'ina. Mangwana uende nabamunini unotenga poto. Anditi. Ndanotenga seti yepoto. Seti yepoto inouya nemapoto kana 4 kana 6 seti chai. Antika bamunini vanenda newe wotenga seti yemapoto zvemukitchen kuti ubike. Kufanira kubika mumba every day. Kwete tutumirizira kuti vanouya nesadza vachidii. Tenga grocery muise mumba wotenga chikafu. Right, bamunini? Hello. Right. Ndofunga zvatagwa nemudzimai wenyu zvinoputsa imba hanzvadzi yangu. Zvinoputsa imba. Mukadzi akasagutsikana pabonde munonzwa anotsvaga munhu anomugutsa pabonde. In this case mumamenya hamuna communication, hamuna kutaurirana. Bamunini dzidzai kuti pane dambudziko rinenge chiitika mumba, ringave dambudziko ringave chii chamuda kudhiskasa, garai pasi semukadzi nemurume. Ndo pazvinotangira. Hamusiri mwana mudiki. Maane vana 2, matove munhu mukuru. Mutaure problem yemumba menyu. It's not always because muchawirirana kana muchabvuma zvanotaura. Zvinhu zvina zvanenge achitaura zvigona kuve zvisina musoro, but mukateerera zvinhu zvanenge achitaura zvinenge zvitoriwo nemusoro. Antimaona. Saka imi mave baba hamusisiri chikomana chinorembedza bhurugwa chakapfekera sungira bhurugwa pakati pemagaro. Mave baba vachale, baba vane vana vaviri. Makupfeka semurume kwaye. A respected man anoonekwa nemapfekero ake. Andi muri kunzwa? Bande bhurugwa renyu zvakanaka, bande renyu sheti, mukadzi wenyu andada nemi. Ivaiwo munhu kuti munoita nguva yekuti munombobuda nemukadzi wenyu muchifamba naye. Ndofunga mukadzi wenyu anyadzise. Budai muchifamba nemukadzi wenyu muchimboenda kunotenga zvamunotenga muchidzoka naye mumba muchidai. Antika mubedroom muri vana vadiki imi. Hamusati machembera imimi. Mubedroom ndo imba yenyu hombe chekufarira kuti muchibva kubasa neuber munofanira kutomhanyira kumba kuti ikarimboenda kuna madam munyu kunopuwa chi1 chiraundi. Ani muri kunzwa? Pati mukadhileya kuuya kumba muchiti mosvika kumba kwaka mungoti kurira tarisa kuno ndokwira pamusoro kwira evhura kumba ndikwire imba haina kids. Remember ava vakadzi venyu vakadzi vechidiki, and pavanotaura mawhatsapp group notaura nemavakadzi kune zvitaurwa zvakawanda zvinoitika mabedroom. Iye angoda kuzozviexperimenta manje ozonozviexperimenta kusiriko nokuti imi muri kuramba kuti mudi kuti muzvite mumba nemukadzi wenyu. Be free. Kana muri mumba nemukadzi wenyu, you are free even kufamba makashama musina paint. Hanzvadzi muri kunzwa takurayira isatete manje pano. Munobvumidza kufamba makashama mukadzi wenyu, haisi girlfriend. Muregei atambe nemuviri wenyu. Muregei aite zvaanoda. Inini dzidzai kutamba mumba menyu mune TV yenu. Right, nanchizoti kana dei mamatenga TV, mozotenga kana DVD kana dishi, antika moisa muchitenga madiski aya mablue movie, muchimboona muri tune mudzimai wenyu. Handimona zvinoitwa. Ndonguva kuti munakidzane. Iyoyi muviri wemudzimai wenyu, muviri wenyu bamunini. Hane muri kunzwa? Muviri wako iwe, muviri wemurume wako. Zvako zvokuti 2 o'clock tatifoni ngaitogwe. 2 o'clock uri paWhatsApp aiwa zvazviiti. Handiona. Ka 2 dzinotorwa dzifunga kuti uri round rechi4 iwe. Handiona. Kana rechi3. Hakuna zvoti unenge uchingoti pafoni uchingodai so. Handika. Ende bamunini pakambobuda nawe kuti kwai munomwa mapiritsi bamunini kuti munoita 2 hours muchikwesha munhu. Ishua. Mapiritsi yangu adozoipindira but anga asiri mapiritsi aya, anga ari mapiritsi andakatoendawo ndinoudza kuti ndinokumhangu vakandipa mapiritsi eimmunization vachiti anodzosa kana even zvinenge chirasika mudumbu angapa mahormones kana chii anokuita kuti ugare uri right mudumbu. Ndo mapiritsi andaino, otherwise zvimwe sezvaenzanzi zvakati zvakati hayi. Saka imi muri willing kuchinja dressing here kupfekawo sababa vachale.
inini ungoti ndechitodoro prozama aiwa handiya akusiko kuzama saka isusu sepano isusu vediaries handitika tozama kubatsirai toda kuita soo handitika toda kupai mari yekuti munotenga poto mabvuma kuti titaure nemi tigadzirisei handiti toda kuti munotenga poto muise mumba mari yamamakwereta handiti halo mari mamakwereta mari ndandapiwa nanatete ende problem iripo anatete vangu handasa ndatombotaura navo bosi ndandisina data vangoida tondifonerawo itonzwa kuti zvakafamba sei bosi vangoitofunga kuti pamwe mhuri yakaenda saka ipapo chandachitobatana nacho ndechekuti natete vangu navo ndasa ndataura navo apa ndovakupai mari inoda kudzosegwa mari iyoyo vakandipa mari ende ndoda kudzosegwa mari iyoyo saka mari iyoyo matapudza makapuwa 5,000 makabata mari munodzosera imwe mari iyoyo yasara yacho muchinodzosera henyu mozosara neshoma 2,000 mozodzosera pane mumwe wedu vada kutengerai poto pano sediaris kuti munotenga poto chakutumirai e-wallet panhamba dzenyu handitika motora mari iyoyo munotenga poto handiti kuti mumba menyu munakidzi handika mukaba menyu kana mukazowana mari tengai tv yekuti mukadzi inoti iko zvinotatora foni teteka zvese zvongoti dai mukadzi wangu akauya mwoyo wake uri pandiri ka dai mumba mune zvese but kuti baba akauya pacho taasingawirirani saka zvese hapana chinombofamba kamumba kana musingawirirani ndokunga munozvizivawo ndizvozvo asi iko noti foni tatora ka saka unodawo entertainment and mukaendawo tv nechidhishi unoswera achiona maindia aya animaona nemanigerian unoswera achionawo izvozvo asi zvinhu zvekutomboti ndikatomboshanda ndokona kutoshanda 1 week ndakatoezvisa zvisetomba but problem yekuti taisingawirirani ndiri kubasa kwacho ndikushanda ndine stress ndikushanda aiwa iko zvino taakutanga panyuwani ndisingazozivi kuti kuhama kuchafamba sei but imi menyu muri tindikona kuti imi munoda mukadzi wenyu handi ende munoda vana venyu tikuda kugadzira zvaiko zvino kuti imba imire inake saka ngatichisiyai zvekumasure taakutanga panyuwani handika ini foni yangu nhamba yangu chengetai kuita kuti kana atanga munongondifonera handika chengetai foni nhamba iyo zvinotakuda kutanga panyuwani timbovhara zvakudhara izvi sezvo muchida mukadzi wenyu murimi handika totanga panyuwani mamini mubedroom ndo mune nyaya hombe hazvinyadzisi kuvhunza manzwa kubvunza kuti chero kuuya kwanditi chekuti naitete kana makuya munouya muchitete naitete ndoda kubvunzawo handiti tachembera tirimo mudzimba isusu kondo ndikadai kuti ndibatsirewo pakati tine vamwe vatakatobatsira pano wokuti angari virgin cheche asingazoti mukadzi anobogwa sei tikatanga kumudzidzisira pano iko zvinova nevanawo pano andimaona hazvinyadzisi nenyaya yekuti vanga asinganyari kuuya uchibvunza mumba kushawa moto da murume kuya kuzoti ndauyawo madzimai kana mune pamunoza panobatsika kumba kwakuna moto wakangodzima tototsvaga kuzoti tobatsira nepapi kutotsvagana norapa kuti rapai munhu uyu mahara free of charge kana zvazoita tichabhadhara musanyare andimaona dananai nemudzimai wenyu iwe mukadzi weremekedzawo murume wako anditi remekedza murume wako ende utonama tribe yako namata ita munhu anoenda kuchechi usaita mashamwari shamwari yako ita munhu anoenda kuchechi antika uinde kuchechi nda kuti ndizodedza profetes avazombokunamatirai nokuti maitiro enyu amunoita acho hazonyatsokuitawo zvakanaka mumboenda kuchechi kana dai zvaigona musanganai muinde kuchechi mese musande bamini mongorega kuchechi munodzorwa neshoko ramwari rinokudzorai kana makamasamudzira mukaenda kuchechi mose munodzoka muchiseka ndipo shoko ramwari rinodzoka rakudzorai kuchechi pane kuti mugara muchirembedza mabhurugwa anomaona muchingofamba muchiti ndikugona kupfeka mukadzi achiti handizvidi imuchiti ndo zvandoda kupfeka mabhurugwa mukadzi oti handizvidi imoti ndo zvandoda kuda imboteerera mudzimai wenyu kana achida dressing takafanira yakapfeka bhamushoti kana musingaida ndinonzera ndifariri pane bhamushoti wakapfeka saka inini do this bata ari kukombina kuti mopfeka mabhurugwa makamarembedza pakati pemakara saka inini pfekai bhurugwa zvakanaka sababa vemusha handimaona imba ini imire zvikuru sei nyaya hombe iri bedroom handitika musangobhema kana makanetsa zvona nemurege mundi racho handimaona musomune makanetsa uyai mungobatano zviwisisa
mumwe mutaudhere kuti munoswera pamba nemdzimai wenyu muchanzo kuirikisa stereki muchiipomba stereki muri pamba muchitambawo naye muchibatwa mapatsi muchimubata mapatsi makambomutla here mudzimai wenyu mimba mimi makambodlawo mudzimai wenyu hamusati kwei mukadzi wakambo unozvigonawo zvekudlai unozvidawe saka iwe uchidlako murume wako handika iye ake azvizivi haisi mhosva handiona asi iwe uchidla murume wako ndokutamba kwacho kwemubedroom handiti profetesi mbotaurai nevana venyama vari 2 makadii ndotsimba chekutanga ndoda kutanga kutaura newe mwanasikana zvazvinoita zvakadai so zvakamira zvakadai imba chekutanga inoda respect ngatikudzanei iwo mwanasikana uchakudza murume wako iwo murume wako uchakudzawo murume uchakudzawo mudzimai wako imba inoda kuti mese murespektane mukadzi respekta murume wako murume urespektawo mukadzi wako uye panhau dzemanheru paya mese munofanira kuita sei kuresponda zvakafanana chekutanga munofanira kukudzana muchirespektana unondinzwisisa mwanasikana murume unofanirawo kuita zvinoda mukadzi wako kana mukadzi wako akakumbira kuti baba ina handisi kuguta pabonde mupe zvaanoda because chimwe chinozoita kuti zvisaita makamboona kuti iwe mwanasikana ukanyima murume unoita dzimwe hasha vamwe varume vakatonyimwa havadli kana sadza unoramwa because wanyimwa kunyimwa chaiko bonde unoramwa kana chikafu because unenge anyimwa unenge ane hasha saka murume unopewa bonde ende hakuna munhu oti anzi inini nhasi handisi kuda hazviitwe izvozvo iye zvinezvi vanatete hakusisina vanatete ipapa nhasi munatete venyu ipapo ndo tete vamuinawo vanatete vakutoita godo vanatete venyu ndo vamuinawo ipapa nhasi SIS MELLY ndo tete venyu saka murume ngapiwe zvinhu zvake uye zvinoita kuti bonde rinakidze chekutanga tangai matamba mese kungomanya kungonopinda hazvinakidzi saka chekutanga mukadzi tamba nemurume wako murume worespondawo mese kana muchidyanana modyanana zvakanaka munyatsogeza zvakanaka moenda munodyanana bota ngaridyiwe manheru hakuna munhu oti ini ndakaguta handidi nhasi ndakaneta hakuna izvozvo chinonzi imba mubedroom ndo chinonzi imba ibedroom imba yemukati mukadzi ukangomupa bonde mufaro wacho muzuva rese munotwera akafara murumewo futi ukangoguta chero zvimachokoreti zvinouya baba vachibva kubasa saka ndoda kukunamatirirai tsvagai mvura yenyu ndikunamatirirei tichibva ipo pano ndoda mugeze mvura yenyu mese ndoda mugeze mubhavhu rimwe chete mvura yenyu tisimbise imba yenyu tsvagai mvura madzimai tsvagai mvura ndikunamatirei tisimbise imba matsvaga mavanayo muchabata mvura yenyu neruoko rwerudyi tonamata kana tanamata ndokuudzai kuti muchaishandisa sei toda kuti imba isimbe vakawanda vandakatoona ipapa paplatform wanga asingazivikanwa kuti mukadzi unobatwa sei tototi rimwe zuva utobvunzwa hanzi nhasi wazodii kwanzi handazama nhasi ini takateerera ipapa ndofunga vatova nepamiro kwatova nemwana saka imi toda kuti vakatozvara handi mazvinzwa saka imi toda kusimbisa imba yenyu saka chibatai mvura tinamate mabata mvura yenyu alright ngatinamatei muzita renyu baba nerimwanakomana nerimweya mutsvene ishe ndinokutendai Jehovha madekwana nezuva
ndauya nemurandakadzi wenyu nemurandarume wenyu ishe, chivai navo kumusina mazuva baba, chasungwa pasi chasungwa nekudenga. Makati imba inovakwa nerutendo rwaAbhurahama, tauya mukati menguva ino, simbisai imba yevana venyu. Takumbira mukati menguva hino chitsivizo baba chiri kudenga nepasi zviriko zvinenge zvakanyorwa. Takumbira mukati menguva ino, bvisai mweya irima, mweya yemedzinza, mweya isingadi baba varoorane. Takumbira tinoitsika mukati menguva hino. Ndimi makataura mukati vawanana yavanyama imwe. Takumbira simba renyu rokudenga vabatanidzei muzita renyu baba neri mwanakomana neri mweya mutsvene. Amen. Amen. Madzimai zvandoda kuti muite, ndoda kuti mvura iyoyo vaigeze, asi vaise munyu wamatombo vageze vese, umwe wogeza umwe wogeza. Handi muri kunzwa? Hanzi moisa mudhishi mogeza mese munyu wamatombo, modira mvura iyoyo mozosanganisa nemvura yenyaya mogeza. Mvura vanongorasa normal, like ngorasa. Kana vapedza mvura iyo vasadira panze, vanongoidira zvavo mudrain or mutoilet. Vanongotora mvura yavo iyoyo voisa munyu wamatombo mukati, murume wogezawo paanogeza, mukadzi wogezawo paanogeza. Vese vachatonzwa kurerukirwa pavari. Mvura dzacho vanodira mutoilet, vasadira pasi, kana kuti pasi panotsika vanhu vanodira mutoilet. Musadira pasi panofamba vanhu panotsika vanhu. Netoilet munodira mutoilet meni. Saka tinoda kuwa zvinhu zvakanaka kumba kwenyu. Andika tinodawo kunzwa zvinhu zvakanaka. Bamini mari yepoti yauya kana yauya yasvika kuno kuti chasenda pa e-wallet panamba dzenyu, motora mari iyoyo munotenga poto. Tatichikumbirawo for now please, kasi tautarai tichakumbira kwamuri, mumbotora foni imboitorai. Foni ngaimbodzimwa ambogara asina foni ngaimbotorwa. Foni yaputsa dzimba dzakawanda, ngaimbotorwa foni iko zvino ambogara asina. Ndisingazivi manje kunana maini kunana tete kwenyu kubami tichapa endla sei apa. Papa kuneza bozi akachitambotaura navo achivaudza kuti kumbira regiro ndogara nemurume wangu sikayo vari kuti ngatanga auya kuzimbabwe wogara pasi kuzimbabwe ikoko pasi then wozodzoka kuno. Sikayo ari kutoona kuti akaenda mari dzacho apa dzaita dzekubatsirwa, akaenda kuzodzoka kunozonetsa singakaitipeda tingadzise zvinhu kuno. Saka ndanatete nawo ndasati ndatogeta communication navo because ndatozesirwa data mandi papa. Right. Saka taureni natete tuone kuti haufa. Kana zvakuremera you can still add me. Andika totaura pachikuru toga. Anditika tichinzwa kuti tichionesana. To plead on behalf of me. Kuti vamupe one chance tione kuti tinenge zvakamira sei. Nyawo vanga patambotaura navanotenga parwara vakati at least totusanyaya kwamuri sekuntusirwa yazokuengu kwamuri togadzirisa. Alright. Saka no problem, tagadzirisa tete mozondipa nhamba dzavo then ndozotaura navo ndoga zvangu seruku ndichingonzwawo tichitaura kuti zvivaregerere nekuti nekuti vatotrustawo kuti idzokerai kwakatangira nyaya madzoka pano vatrustawo pano vari kuzimbabwe kuti tionewo kuti nesiwo pane change. Saka isitati first step foni ngaitorwa. Tataura naye pano, madzimai ako ndataura naye, kana akasachinja bamini ini munongondipa location ndinotira ndinodriver ndinosvika ndotozokubatsirai kumutakura tichinomukanda kumabhasi kuti achinda kumba kwavo, kana kutokubatsirai kuenda kunosiya kumba kwavo kana atanga kuita especially zvezvikomba izvi zvechihure izvi. Mungana matire mweya iwoyo wechihure uzvo ngabvise dhimoni rechihure kuda varume vamwe vasi ngabvise. Imi kubva nhasi vamutaurira nato bedroom chachinja maitiro. Saka ndibone reason kuti kana machinja maitiro mwana uyo anenge oda kutsvaka mumwe varume veipashi. Saka zvakanaka please mundibatsirawo ndikafona foni ndikawaitipinda mukandibloka nefoni dzakawanda mukandibloka pafoni yamufunga kuti ndikawa imwe foni ichiringa. Amen. Kuzama kubatsira imba yenyu. Ndichataura nanatete ndovaudza then ndozokuudza but iwo chikuru chachiri kwaungaida kuti vakaitoti isiwa mwari kublawa rumasvingo wangaita kuti no uya tokwira mabhazi toenda kuharare togara nepasi. Problem kuti kana ndiko
zvinezvi tichataura navo hapana mari manga makakwereta saka kuenda kwacho anozodzoka sei saka nda kutaurwa navo then mounganidza kana vazounganidza mari handika oenda handika onoita kana 2 weeks dzake odzoka ehe alright iwe maini uchengetedza imba tichafona zvakare pafoni yomurume kutongofona usiku tichiwa kuti uri sei nevana nyaya dzako next door mashamari kumagrosa kwaunoenda kuita 2 hours uripo usenera zvezvezvewe alright pakanaka morera zvakanaka nhasi mutambo ngautambiwe mba imomo mazviwa mutange mageza mutambe ndeiwa tinoda kudla udye nhasi murume wako iyo alright pari bhomorera bho madzimai magadzalini maita kumunozati ona nomubva munenge muri kwataituka ndimozvitarisi kuti ndimi munenge muri pano pakomedzekela ndakatangira pano imi madzimai avanogara vari mukomenzeke asivo here kana kuti vanhu 2 because pane 2 pane madzimai magadzalina inini kwete vanonzi madzimai feme here kana sakanganisi vanenge vari mukomenzeke aiwe ndakatotangira pano ndiri mwana wepadairies murangarira gore riya isungani ndakatotangira pano ndinoziva but pamamwe handina kuzvitarisa kuti ndiri ndakangoti amva mheno kwaitawo mai vari kubatsira vanhu ndini SIS MELLY ndini ndiri kumwana wenyu kwataiti aiwa ndafara ndazviona murucha basa rakanaka chose kwataiti kubatsira vanhu ita zvakanaka chose handitika vai vanoda kubatsirwa kwataituko vanenge varipo munoenda kwataituko munobatsirwa hanzi edi munoda kuidedwa kuti udini hai bo ndiprim sorry prim sorry kandi kuedzi munoda kuti vanga vasina kunamatirwa vasina prepare ndoda kuzonamatira ima kutenda kunamatiko vanga vasina kuzvigadzirira izvozvo vanga vatongoya kuzonamatira vana vavo indi imi makuda kunamatigwa amoni makuisa munhu out of budget aiwa vanozoronga zuva ravo madhairis ndonguvanamatira uya vokubatsirai asi nditangataura natit nemwana wangu natit kuti andioni zvokunaitati ko mamame ndoda kuzonga sei aprofeti vanogara vanouya kupetwa kwaSIS MELLY nemhaka yei because tit mwana wangu nesingadi izvozvo handizviri nani kuti ndingaenda munobatsirwa kwatit kwachona animaona tingatozara kwataitivo kana tingatoti tait nhasi ndere madhairis chete list ishi vanhu ava chete vabatsirwa ikoko handitika tiono zvakafamba sei prim I'm trying to aid you vanogara vari mucomment section apa but ndasina kuzviongorora nhandisina mbozvinanganidza kuti same person ndandisina prim yaramba kudai yaramba ndokuva kwameko kokwa kuna ningikiri yaramba prim kupinda iri kuramba kupinda madzimai maita basa madhairis aya mozotiudza ngavangotinamatirwa tese out of budget yeSIS MELLY alright vanitokumbira kuti mutinamatirewo tese alright tichanamata tese umwe noumwe pari papo nganamate achikumbira change in your life kuti ndoda upenyu hwangu huchinje namatira change mukati meupenyu hwako saka ngatinamatei tese muzita renyu baba nerimwanakomana nerimweya mutsvene ishe tinokuvongai madekwana nezuva takumbira mwanakomana waMwari komborerai ani nani mukati mezuva ranhasi vana venyu baba vakakutarirai tararai vadzungaira kumusina mazuva vachichema baba imugone kunovanzwa takumbira chinjai upenyu hwavo kune vasina mabasa asi vakabata madhigirii kune vasina mbereko ishe chivacheukai kune vese baba vari kuchema kunopinda mukati medzimba mukati menguva ino takumbira change takumbira direction mukati meupenyu hwavo ani nani mukati menguva ino muzita renyu baba nerimwanakomana nerimweya mutsvene amen right vachandipa link ravo repage ndozokuisirai moenda ikoko munopinda madzibva page kwavo ndichaisa link vachandipa link ndoisa vozokudzati vanoita rini moenda munosapotawo moenda nolika page ravo ikoko handi vane page ravo ravati zvomunamato izvi moenda kunonamatirwa ikoko handika muchibatsirwa muri ikoko handiti tibhustewo page ravo hazvina mbushita zvakanaka chose tibhustewo page ravo tiriko vachinamatirawo tomboendawo kuko kunozara tichiona vachikubatsira ikokoko
handitika kana tichizodawo panapa titogonombodzwa kumbara chimwe asi boya kuno vanouya handika asi for now handei page kwavo tibooste page ravo havangaramba chingotenderera mapage ivo vane page ravo handika handei page kwavo handei tinoleka page rakanzi madzimai maprophetess Magdalene handika prophetess Magdalene ndo page name handi prophetess Magdalene handei tinoleka page iroro handika vachataura kuti ndinobatsira rini moenda kunobabhadharisa mahara vanongokunamatira pafoni baba havana kana sendi ravanoda vanhu zvavatoita ipapo vachitonamatira zvavangoita pamusikana ndozvavanongoita kana mune tsanangudzo dzenyu vanongokudzaiwo handitika mungoziva kuti vechipostera vanokudzai tsanangudzo munongoudzwa modzwa zvokuita zvapera havana kana sendi ravanoda vachizibhadharisa kutaura chokwadi ndisingatobatolarita pano because vese vari kufamba vachibhadharisa pasocial media pa imbavha dzoka fake animaona fake kana waitigwa zvinhu zvako zvikafamba wega semunhu wenyama uri kuziva dambudziko rako haugwadziwi nekutega ndibvisewo 500,000 ndinovapa nditi makaita henyu madzimai handitika kwete kuti vanoti ndipe mari ye1 handimaona havadaro handimaona so madzimai thank you very much morera mushe handitika amen thank you very much God bless you too. Kuyoda kuti murambire pano. Right. Gogo sekuru. Right. Saka guys, inzwai kansati ndaenda, ndakuda kuenda. Asi nsati ndaenda, ndine good news. My diaries, I always inini vakandinhonga. Yo, sure ere sacho. Ndichatomboendawo ndoti vandinhonge. Chinzwa, my diaries, I always try and bring opportunities to you. And ndinozama kunzire maopportunity zvokutodaro handika ndine opportunity yandiri kukuvigirai yakanaka chose kune avo vari kuda kubatsirwa vari kuda kuitirwa kune mabasa ariko kudiaspora kune mabasa ariko emunhu ane 5 O's dzake kana kuti evanhu vasina ma5 O's vasina chikoro kunze kwenyika ndichakupa information yakakwana mangwana kuti ndavingwa neagent iri kuda vanhu handika kusvidheni saka uchiziva kuti hauna chikoro unogona kuita basa romumunda rokunononga magrapes uri kusvidheni handika unoitigwa permit ye2 years asi permit ye2 years iyoyo ikapera unofanwa kudzoka kumusha no permit ye2 years ndeye vanhu vane ma5 O levels vane ma5 O levels vanogona chirungu nokuti kuri kudiwa vanhu vanenge vari English literate uko anomaona then ava vane vemamanual jobs aya vekutsvaira mahotera vekunonga mumaminda vekubika vemarestaurant handika munopiwa mavhiza ekuti unoenda kunoshanda haubvumidzi kugarako unongoenda kunoshanda uchidzoka kana vhiza racho rapera wotora mari yako wodzoka kunoko handika kana uchiapply futi woenda haubvumidzi kugarako haritokubvumidzi kugarako hanimukona but kana warabuda waenda unotoenda wakabata bepa rako tonosvika uchitonoshanda vhiza zvisanokubasira kuti muite handika saka ndichakupai information mizere mangwana nokuti kune rimwe futi reavo vanofarira zvokuacta zvemadhirama kune mamuvi anoda kuiswa paNetflix eZimbabwean people anomaona saka chese ndichikupai maroles you apply for that role yauri kuda handika company then you will start from there woona kuti apa ndokwana apa woapply apa ndinokwana kumaranjisiko kumoenda kumaranjisiko ko I always tell you guys kuti kudiaspora vanhu variko vakakwana guys chiregai variko vagare ikoko imi chindai muchidaro naSweden muchinotora mari yenyu muchidzoka nayo kunoko hanomaona pindai mumunda umu kwanzi ndabvunza ndikati munda umu unoreva munda ngeCape Town here tikanzi zvakatosiyana kuno uku makanzi anonzi magreenhouse ndo minda yacho kwanza anonzi magreenhouse minda imi vane zvimangikiriro saka munoenda kunoita zvemagreenhouse izvozvo muchinonga magrapes iwayo hanomaona munonga maorange handika munonga manachis munonga maplums hanomaona muchishinda kwazvinoenda muchinonga mupuwa kuma tichida yenyu zvise munopuwa hanomaona kana season yapera modzoka mari macollector mari yekushandisisa kunoku yakanaka vekunotora kumudzoka kuno kuchishunde cheibhegi renyu moshandisira kunoku yakanaka chinotoita zvamunoda unobvura bhizinesi racho ari kuda iroro anomaona
So kwai kune maruva futi anogadzirwa ma-greenhouse emaruva, marose. Amen. Saka I'm finalizing the deal. Deal riri kwandiri nini. So I just need munashayikwa ndi manager. Vanga vari pabasa. Saka manager vakabatika, we finalize the deal. Mangwana ndokuvigirai good news idzi. Ifone iri kuchema pekuni. Ifone kuchema. Anoona. Then tobva tatanga kuti chi. Chief. Tobva tatanga kuti chi kwai kotsembera aiwa zvichembera ndakudzwa zvichembera ina ndakudzwa ndikuita zvandisingasiyi handi saka even pakutora apa ini ndinoziva vanhu vangu pano ndinondova ndongotanga kuti tidini titange kutora vanhu vavo vaindi saka kana uri mudhayari wezito kuti unongonya kuzotora screenshot we know you guys musafunga kuti kunyarira kwedu tinotopeka tichitoseka but we know you kana muri memakopata masititi muchitishauda muchitirembedza muchituka muchidini we know you chino teseka nemitikona yapa but tichitokuziyai tinoseka nemitikona yemuconversation but tichitokuziyai anoona saka don't attempt. This one is for real diaries. Handiti this one is for real diaries mukana ushu for real diaries. Ndakataura nga 2023 you know we want to empower them. This is empowerment. Handi chaunopupura nemuromo wako ndochinoitika. We prophesy here. We prophesy dipano kuti tikuda kuti ma 2023 we empower women mwe nomwe wanje kuti ashande adini. Iye mukana because takadeclare takataura pano chikasungwa nekudenga kuti 2023 madzimai ngaamuke aite something yesho. Mikana inouya yoga unoita kutotsvagwa kunzi tiri kutsvagai tine mukana andika tikutsvagai tauya nemukana wakati tatoona kuti kukwenyu ndabvunza tine mhaka yei diaries was my first question zvikanzi nekuti diaries ine chimiro ndoyosara chokwadi chavataura zvikanzi because diaries ine chimiro we don't believe in controversy atidi zvedu tinoona zvakawanda masititi maitirwa munoita but you keep you contain your calm unoramba makanyarara kuti musi kutozviona kana kudii. That's the character that you are. Saka vanhu vanotungamirirwa nemunhu akaita seni atinyara tinoziva kuti we can work together. Ndo mapindiro avandita vari mumcomment section anditika saka takaenda sometimes obedience ndokunyarira ikoko stupid wedu kupusa kwedu ikoko ya ubalance wedu ikoko ya unotoita kuti inini I represented you I represent you ndakurepresent ndayo zvakanaka kune vachaenda vese kana waenda ukaona wawana wainda wakuti wakuinda kuri vanhu vakawanda unongochiti aiwa ini ndakaona basa rekuda kwaSmelly ndakarepresent Smelly because havana kuita noise mumastreet havana kubaya life pattern vachituka munhu havana kushama havana kudai she represents at well ndosaka tikwanisa kuenda unongochizomira uchidaro because I had to ask kuti kana wamutaura pa vanhu vesa muri kuti kudii why me vakandiudzawo zvavandiudza zvino zvandiringokupa iwo bheki kwamuri anditika munoenda mwe wakatotenda tose kumaranjisi guys tingarega kwanditongenda tidzoka kunotora hedu mari dzoka toenda kushanda todzoka toenda kunoshanda kumaranjisi uku nokumagrapes uku totipokora mapei edu toita kudai 6 months zacho idzodzo torova utn edu nemari dzedu tozvidzokera kuno tozvigarira muzvimawandiro edu zvimanyede kana tapedza edu basa toita hedu maraife edu chimungwa chimbokuitira maraife tiri mumunda tichinonga hedu magetsi edu tichiimba zvichitofaya as long as tichigona kutaura chirungu hanomaona as long as tichigona kutaura chirungu Sweden iri kuma-first world countries saka unonge uri kueurope iko hanomaona unenge uriko saka guys tobata anzi Sweden sarisi aiwa kuSweden handikusati kusii kuSweden muriko handika muriko saka tichato idzo shirikadzi dziya dzepano padhayari shirikadzi dziya ndo pamikana ipakapa pekuti muinde kumagerepu nekunowaridza mibhedha yemahotera anomaona shirikadzi dziya nherera dziya dzakazara pano ndo pamwe munokwana apa vasina kudzidza vaya zinongo zvine pasipoti yako kumunda anomaona kumunda toende edu tidzoka tichinoshanda edu tichidzoka because we are all about working and empowering one another ndizvo right
Saka tobatsana mangwana guys, tobatsana mangwana pano. Tochitwara tiriko anza hakuna chirungu akugone kuchirungu. Pamwe chirungu chichitaurwa. Saka watodanha English literacy wataura chirungu. Hanomaona. Saka kana une 5 O's dzako chigara wakamira nezvidodoma kudai. Handika kune mabasa anu ema 5 O's. Kana vasinawo gunda musara takanaka kuma orange. Handi muri kuona. Ungorovhunawo chirungu riko kumberi kukoko. Uvhuna chirungu riko. Saka you have to start practicing speaking English now, guys. Now you must start practicing speaking English, yeah? Yes, when you are inside your homes, please speak English with your kids. Speak English with your husband, right? Yeah. Talk English, guys. Yes. Practice makes perfect. Practice makes perfect. Keep on practicing English. Can also now quit grade 2, grade 3, grade 4. Keep on practicing every day, which apply. Can I tell you any category? I hope apply. Right. Thank you very much for your time. Barakuda foods, number zipamsorapo caption. But I number is so can drama plan no emone combo ziripo dzakanaka ndomukana usho wokutenga mawigi ako mukadzi wese anoda wigi. Chinonzi mukadzi kune vasinga dusina ndizvokudhonza musoro wangu. Ndidi zvogara ndingoshinywa musoro. Saka ndongoti free hand yangu wigi yangu ndoinda ndopedza kana mwedzi nehafu isina kumbonhupa. Unoona? Wig is the way to go. Because if it's actually not so pisa gosodi. Saka ba wig ari pa handika achitezve chije ma wig acho totenga ma wig maiti ari kusvika mapata ari kuuya kwese vanhu we need ma wig handika ku UK yuko komogara mukasa kana juna kunosvika muisa ma order enyu handika kuti auye ma order ku UK ozotengesa koko handika anzi ku Sweden hakutaure chirungu. Ndosaka tiri kuti Esther kuri kudiwa vanhu vari English literate vanototaura chirungu. Hakusi kudiwa vanhu vanotaura chirungu cheko because kuri kudiwa vanhu vanotaura chirungu because hakuna vanhu vanotaura chirungu. People who speak English havako. Kuri kudiwa vanhu vanotaura chirungu. Saka iwo ini ndiri kuudza zvandiri kuudza pano iwo wondicorrecta pano handizoti iwe ndiwataura nevanhu vacho here. Ini ndataura nevanhu vachona. Iwo uda kundicorrecta kwaya kuti chakutaura chirungu. Ini ndikuti ndosaka kuri kudiwa munhu kana une English yako. Because kutodiwa vanhu English iwo wondicorrecta. Handicha understand manje kuti uri kureva kuti kudii. Antiona. Ini I'm telling you kuti vanhu vechi vane chirungu vanogona kutaura chirungu. And because hakuna chirungu kutaurwa chimwe chirungu dzamene chirungu kutaurwa ikoko. Iwo twaya kutaurwa chirungu tozviziva ndosaka kuri kudiwa vanhu kutaura chirungu. Nokuti hakuna vanhu vanogona kutaura chiSweden apa tichigoni. Hanomaona. So guys, murira zvakanaka tobatsana mangwana. God bless you guys. Pleasure mari dzemukadzi yamane tofanwa kuendesa mukadzi yayo andika tofanwa kuendesa mari dzemukadzi yayo zvina tenga wigi shamwari the wig is nice vakapleasure mari dzemukadzi ya please isai tindise mwana wayo andika nemande tofanwa unomusiya kumabhazi akwira indi anomaona kana pana ari murasenbeg anoruka musoro please taikumbirawo kuti kwafefe ikurukirwa mukadzi uya musoro afambewo zvakanaka akachena kana pana anorukawo musoro just courtesy yekungoti ndiri mudhayari ndokumbirawo ndokumbirawo kumuruka ungomuruka chero kamuruka free hand chaipo chero kangomustyla zvakanaka musoro uyu mukadzi uya mwana uya ane mbuya kuti afambe zvakanaka tichimuendesa kuZimbabwe handiti kuti afambe zvakanaka achienda kuZimbabwe tinokumbira undu yekusimeri ndimo muRustenburg imomo ndinoruka uyai naye tinouya naye womuruka musoro afambewo zvakanaka handiti vakapledge matiketi vine Haiti yekuti tikutengerawo vana madhumbe matiketi eHaiti please fulfill your promises. Fulfill your promises. Andika taikuti mufulfill my promises avakaita ndotengera vana madhumbe matiketi angu 3 vana madhumbe chero wanga usati wapromisa and you feel like toda kuti vana madhumbe vangu ndo masisters edu kaya ndo family yacho iyi toda kutengawo matiketi 3 vana madhumbe vaende kuHaiti kunofara only 375 rand per ticket unoona unongouya simeni ndoda kutengerawo madiaries 3 4 ndoda kutenga 10 chaiko I want to buy 10 cheko. You are welcome, you are free. Come, support you. Come and support. And come and support. Guys, love you so much. God bless you.